vaBernard havadaro varova mwana uyu nemupinyi. Pane mipinyi yekupedzisira yevarume. Mupinyi iwoyo takaona uriko kumagamuko yakakura ine zimunhu ningirikiri rakadai so. Saka aBernard vai vakabva vatakura mwana vachimubvisa mubathing room nemumunda umu. Mwana anga akapfeka masiripasi akaida kugeza. Saka sekuti vamurembedza rimwe siripasi takariona rakadonhera pakati pemunda, rimwe racho ranga ritori nekumberi uko. Vakuda kuzonopedza munda uyu vakabva vatanga manje kuchizvuva. Vaizozvuzurudza kudai. Vachizvuzurudza kudai vaida vaidzima tsoka dzavo nemakumbo emwana. Saka ndiri kuti idofu rakaenda kuchikoro. Vachizvuzurudza kudaro. Mubathing room mavakapinda umu munoziva kuti mabathing room euswa anenge akatota. Bhutsu yavo yakadhinda bathing room. Anditika vobva vazvuzurudza mwana vasvika kumagamu uko vanga vazoona manje kalaiti kemunhu kaibva uko kachipo. Ndobva chipo ahwanda nekona yemba pane imba yamanda yataona iri apa. Chipo yakabva ahwanda nekona yechi yemba yai. Ahwanda nekona yemba yai. Ivo vakabva vati nepamagama apa. Ndobva vasviko kanda mwana uyo. Vakonoti karaiti kari kusvika. Uyo akangomira pai. Saka zvakaitika ndezvekuti vakanda mwana uyo. Ndiri kuti vabva vachimuzvuzurudza. Pavakakanda mwana vanga vakamira tsoka idzi hadzina kuzodzimika futi. Ndosaka ndikuudza kuti idofu rakaenda kuchikoro. Saka bhutsu dziri apa nebhutsu dzakange dziri uko. Dzakafanana. Uri kuona kuti handina mazino anomera ndikamudzanda bvura. Musiwo handitaure naye ndinodzanda bvura nyama anomera mazino aya. Imboziedzai kana zvichiita. Tiri kukutaura kuti muswa takamona ukoti nemukoma wangu takamhanya kunochaya uyo ari mucho achichaya uyo achichaya nekungomuona chete so. Mukoti ari kukukoko. Aiwa Bernard aiwa ndavangodhisawo zvimwe zviBernard vambouraya nekuti 14 years satambe vasikana. Ndofunga nyaya yavaBernard Chiwenga makainzwa tichikurukura navo tiri panzvimbo yechikurube maximum tichida kunzwisisa mhosva kana mhaka yakavasvitsa panzvimbo iyoyo. Asi tati aiwazve hatingaregi hama dzedu dzichichema dzichiti aiwa nyaya iyi makainzwa nepasiripo. Zvimwe ndizvo asi zvimwe hazvina kufamba saizvozvo. Saka tati aiwa regai tiende kunzvimbo yakaitikira chiitiko ichi kwatiri nhasi kuno kumuchinjike tinzwe kubva kune mhuri hama neshamwari vavakidzani vakuru venzvimbo masabhuku pamwe chete nachangamire tinyatsonzwisisa zvakaitika pakufa kwasisi Vaida Mubaiwa. Mama makadi ndiri pahangu makadivo vanangu. Ewa ndiri nematambudziko asisi Vaida. Ndiwaya mafambira vanangu. Naika. Tinotenda mama. Ndoda kunzwisisa mama muri imi amai vasisi Vaida. Ndoda kunzwisisa chakaitika musuyu kuti tizoti nasuno takufukura maronda ane 10 years aitika kushaya kwemwana. Zvakanyatsofamba sei muchirangarira musuyu? Ini ndingati musuyu kwaiva muna October. Saka mwana wangu uyu Vaida uyu third born yangu aigara namai vangu pano nekamwe ka last born kangu vaigara vari 2. Saka zvaiitika ndezvekuti weekends mudiki aiuya kukomba kwangu uku kwamakono next village. Saka zvakaitika ipapo ndaida kudzura maonyeni angu mugarden. Saka ndakavati vana vangu vese vauye taida kudzura maonyeni. Saka takadzura maonyeni musi iwoyo ndobva ndagadzira ndima yangu ndaida kuzodyara chibage chekutanga kana mvura yanaya. Saka takashanda zvezviwa zvokuti takaneta tikagoenda kumba tikagonoshanda ndobva ndachiparadzira nemwana zoruduka. Iye akudzoka kuno kwaambuya akauya nebhagi rake rechibage bva apfuura achigaisa bva asvika umbomo atone upfu hwake. Yange iri Saturday iyo. Mangwana acho svondo taitarisira kuti tinofanira kuenda kuchechi. Saka zvakaitika ndezvekuti Vaida ndoda kutanga kutsanangura kubva pakurepwa kwaakaita.
ini ndakange ndiri kuchikoro kusekondari kupane medhemo vandaisarira nemwana wavo ivo vachienda kubasa ndichizouya kuma4 saka mwana akabva panapa makuseni abva auya uku kuchikoro zvikanzi mama akauya bhero risati ratorira pane nyaya ndoda kukutaurirai pamune mazosunukuka palanchi saka ndakatoita homework kuti ko nyaya yakuda kunditaurira ndiyeiko abva ndatotaura medhemo wani ndikati ndo zvandaudzwa navhaidha zvikanzi motongomira lanchi ichisvika lanchi yakasvika mwana ndobva auya bandiudza kuti mama musi wesvondo pandakabva kuchechi pane rodhi inodai so ine nekumakuva kwatakamuviga uku saka anga angoti pfuurei pamba pana ambuya zvarevapo ndobva asangana nevanhu tu kwakuchangonotanga kunoti svibei asi waigona kuona kuti uyo munhu ndiani saka ari kuti vanhu ava ndakati vaita maswera sei ndobva vadaira vangoti ndofunga fambei panapa nepane mwana uyu vakabva vazodzoka iye aikangofamba achiuya kunoku vapesana bva vazodzoka nekuseri mumwe bva amusvikomisa jira kudai bva amusunga uyu mumwe bva atakura ndobva vaenda naye apo pamhiri apo pane chimuti chitoripo apo paminda pekwana chipuro tangopfuura pagoronga apo ndopa vakaenda naye ipapo saka iye aiti ndainzwa vachitaurirana zvekubvunzana kuti mapurastic amba muchambotaura ayai saka ndize kuti akapa mumwe ndiani asi akapfeka ndivava aBernard Chivengwa ndobva vapeka purastic iyai ndo vakarara nemwana uyu mumwe anga akasunga ari bhizoyi saka mwana paida kuti achidzama kupfutunura ndopa akatonyazona kuti munhu ari kundinhingira ndaachivengwa but uyu aita nekugodzi saka andakwanisa kumuona asi zvekuziva kuti vanhu vanga vari tu akazvitaura saka zvadaro isvondo yabva kuchechika ndopa akazouya kuchikoro uku ndobva anditaurira inini ndakazonotaurirawo headmaster kuchikoro vanonzi amusara deputy headmaster kuti ndo kesi yandasangana nayo zvikanzi zvino totokwira kuma4 toenda kwaMurewa saka takakwira tichiti deputy ivo amusara nachikuku baba mukuru vake takakwira kuenda kwaMurewa kunoripota kesi musi wandainzwa ndo watakabva ndakuenda unodi kunomang'ara saka takasvika kwaMurewa kwakumazorodoka tosvikotaura nyaya yedu kuti ndo zvaitika bva vamutora statement bva zvanzi chidzokerai zvenyu batadzoka asi vakatiti mangwana imi maamai nemwana ndimunozodzokera kupi kwaMurewa saka inini nemwana takamuka tichidzokera kwaMurewa ndobva anotorwa futi statement zvaakanga ataura nezuro izvozvo ndo zvakangosvika futi achiita sei achitaura saka zvadaro takabva tanzi nemupurisa tokupai tsamba yokuenda kuhospital kuti kunopiwa chapupu chekuti mwana akabatwa here takapiwa tsamba ine nemwana wangu tikaenda kuhospital taenda kuhospital chiremba akataura kuti mwana akakanganiswa ndobva zvanzi nemapurisa yamunodzoka netsamba iye pano ndobva tadzoka futi tichisiya tsamba mapurisa akaverenga kuona kuti chokwadi mwana tsamba yabva kuna dhokota iri kuti mwana akavhiringidzwa tsamba yakabva yasara ikoko ini ndikadzoka nemwana wangu saka mapurisa aya akanga akutondipa akanga atoone nhamba dzangu kuti pavanongofungira kuti vari kumuda nhasi vaingoti mama mwana ngaakwire auye oenda vachinomunhingirira pamwe vaitomuvinga pachikoro vakatouya vakamutora akanovaratidza nzvimbo yandiri kutaura iyo sezvo takatanga kunomangara deputy headmaster vachizviziva saka kuchikoro vakanga vakutozviziva kuti pavanenge vangoda pamwe vanokomburikira pachikoro vobva vamutora ipapo vachimubvunza zvavaimubvunza saka nyaya yerepi yabva yanze ivo vakarepa vacho vanogara kupi tikati tongoziva kuti vanoticha kwamutoko kupi tikati kuprimary saka mapurisa akazoenda kueducation kunenge kwakaristwa kuti ticha nhingi vanoticha kwakati ndo zvakavabatsira bva vaenda ikoko bva vanowana chikoro ndobva vaenda ndobva zvanzi munhu aita sei asungwa saka asungwa kudaro nini nemwana takazoenda nambuya amai vangu vakashayika izvino tikati vane 2 years takatoenda titori 3 kwaMurewa saka taenda ikoko ndobva zvamboti bvunzwei bva zvazonzi imi michiita sei chidzoka ikunokumba isusu ndobva tadzoka kumba saka tadzoka kumba takazongonzwa kuti achivengwa vaita zvebheo vatsvaga loya achivengwa vakatsvaga loya vakapedza kutengesa mombe loya achingoti zviri kungonzi dzokai saka ivo vaingoenda vachinodaira nhingirikiri register ravo vapiwa bheo ravo saka zvinoitika manje munyika medu manhasi anenge asungwa akapara mhosva uyu ndiye anoziva date rekoti kukunda iwo wakaparirwa saka achivengwa vanga vagara vari pamberi pedu vaitoziva date rekoti kuti koti iriko musi wakati saka zvakazoitika ndezvekuti mwana pandataura kuti ndakaswera naye uku tichiita zvemaunyeni edu ndobva auya kupi bva adzoka kuno neupfu hwake adzoka kuno uku kumazorodoka ini ndakazotorara kumba kuzoti kwakuseni
ndakaona muvakidzani wangu akuuya kumba ndatobva ndodiridza kugadheni dzinenge dzakuma past 8 ndikutogadzira zvokuti ndiende kuchechi. Ndinovaziva kuti vanotosvika vachifara, saka ivo vaida kuzama kuzvishingisa kuti ini ndisaone zviri kuitika, asi ndakaona kuti masava anga ambochema. Ko amaine dhima kutoti muende kuchechi, ndikati ikako kweimima musati makuda kuenda kuchechi zvikanzi tirikuda kutoti tiende kumhirikunda toyakuzokuudzai zvanzi Vhaidha arwara nemusoro. Ndikati kuimima zvinzwa nani? Zvikanzi ndo zvandazwa zvanzi Vhaidha arwara nemusoro. Saka ari kupi? Zvikanzi ariko kwambuya uko. Saka pavakauya kuzonditaurira patakusvika kumba kwavo, noti rodhi yokuya kunoku taipfuura nekumba kwavo, murume wavo akabva atera, kusvika takabva tazoya tava vatatu. Takatofamba tasvika pakona apa, ndiri kusvika pano, ndiri kuona madhoo akavharwa. Ko mwana wacho arwara nemusoro, arwara musoro rudzika pamupacha hapo. Ivo vari kuramba vachingopfuurira chete. Ndikati ko kwatiri kuenda ndikupiko, kasa ari kukiriniki. Zvikanzi handei chete nditeerei. Saka tichingopinda mukona umu, apa panga pai apa, ndo papaine magamu emusha apa. Ndikutoda pakatozara vanhu. Ko musoro wacho wabva wanyanya kuita sei? Pandiri kusvika kudai vanongoti tarisai tose, ndikuona vari kuchema, uyu muroro wangu, hanzvadzi yangu yange ichitaurai, musha wese vanhu vari kochiko. Ndakatomboita confused kuti kochiko chiri kutoitika panapa. Ndozonzi tarisai mwana akararapo. Panogorara pano pamagama aita zvekuita seiko. Ndakuchinzwa manje kuti zvafamba sei. Saka tasvika ipapo zvafamba sei? Manzwira atakaita ndeyekuti paWhite House iyo pana hanzvadzi yangu ipapo inoitwa Courage Chipuriro. Muna wokutobva mvura inenge yakunetsa akanga achienda pachibhorani chedu chemumusha chiri apa. Saka akaenda kuchibhorani kuti anochera mvura makuseni. Pakudzoka manje kudaiwo yanga iri kevi, pakuzodzoka manje ndo paakazoona kuti kuinga uyu ndiVhaidha uyu akarara apa. Kwakungofambawo panapa achiteresa kudai kuti asi munhu uyu anenge asiri kuzofema. Saka Courage uyewe akachizobva afonera hanzvadzi yangu inonzi Hondo, munin'ina wehanzvadzi yangu yange ichitaurai. Hondo svika panapo uone zviri pano. Hondo ndo paakatangawo kuudza vanhu. Akudza vanhu Hondo uyewe, inini kumba kwemwana wangu uye akagara pane pepo ndo first born yangu, ndo mudzimai wacho kukuba mukuru vakapa. Pakazouya ivo mambo ava, iye ndo hanzvadzi yangu Hombe. Saka mambo ivava nevamwe baba muniki vangu vanonzi Akarima Zondo ndo vakauya kumba kweava. Vakuvatsanangudzira kuti ndo zvaitika. Saka avava ndo pavakazotuma hanzvadzi yavo inovateedzera hapo pano kuti chienda unodzazivisa mama. Saka uyewo ari mukumhanya achienda, next door yangu ndo pakati kochari uri kumhanyei. Iye ndobva atotenda pamba pavo pai, ndobva achivaudza kuti ndo zvaitika. Saka vaive ndo vakazoya vane purani yemusoro kuita kuti ndikwanise kufamba kusvika kunoko. Saka ndasvikawo ipapo amai vangu panapa vanga vasipo musi iwoyo wakaitika zvinhu. Vakanga vaenda kuraini kunonzi kwaMakonoko, vakatorara vasipo kune zvaiitiko ikoko. Saka mwana akanga ari ega pano, kamunin'ina kanga ari kuweekend uko. Saka zvakazoitika ndezvekuti mapurisa akazouya. Mapurisa auya, ndingangoti mupurisa womusha womuvillage vanonzi Anyagwizo, nyaya iyi vaiziva. Saka ndo vakabva vafonera mapurisa ekwaMurewa kuti mwana uya ane kesi uya yange ari kupinda mukoti musi wakati ndiye wataona ari panapa pamagamu. Saka mapurisa ekwaMurewa akabva afonera, akabva aenda kumukadzi wechitatu uyu anga achiri hoyo. Mukadzi mukuru ndiwo kuno kuchikoro kwakuitori nemwe mukadzi iko kwaMurewa uko Bhotosoro uko ndiwo wechitatu iye. Ndokubva vaenda ikoko mapurisa. Vaenda ikoko akati imimi handizoti vakasvika vabvunzwa sei sematauriro avari kuzviita kuti zvechokwadi ndiye akazondisungisa. Zvechokwadi ndiye wavaifonerana naye kuti basa kuno kundaita ndapedza. Saka iwewo uku chifanira kugadzirira vanenge vaida kupiwa chitupa chavo, ndofunga nedzimwe hembe dzavo noti vaida kutotiza kuenda kuSouth Africa. Vaitotiza vege here? Vaida kutotiza kuenda kuSouth Africa. Handizoti vaida kuenda nemukadzi here kana kuti vaida kuita sei, asi mukadzi iye ndiye akatozozivisa mapurisa kuti munhu wandichatambidza izvi ndiye munhu wacho. Sezvavari kutaura kuti ndakatongoshamisika zvakunzi asiri ndo masungirwa avakaita. Zviro kuti isusu bhodhi kunoko yakasara yototakurwa, ivo vatoita sei, vatosungwa kudhara. Saka zvadaro bhodhi yatakurwa, ndingati pane mwana anonzi Chenge wavaikunyepera kuti vakamudzidzisa. Chenge uyu mwana womunin'ina wavo ari pano uyu namai vake. Saka Chenge naShantewo munin'ina wacho vakazoya panapa bhodhi yatakurwa vachiti tafonerwa. Vakatouya vachidedera vanhu, mafonerwa naniko zvikanzi nhamba dzakahaidwa. Asi zvanzi mukangotaura chete zvaitika. Inini ndinokuendesai kwandakaendesa Vhaidha. Pane pandanga ndatosiya. Mwana uyu zvimwe zvacho tichibatsirana, uyu munin'ina wangu uyu, ngozi nyaya yareba. Saka zvakaitika ndezvekuti
Vaida uya apanapa aroda kuti ageze uko kudhunduru uko akaona kuine munhu aikambaira achiti kambai obva awanda kudai obva ati kambai obva awanda saka yakanga atakura mvura yake mubhaketi kuti anesa mubathing room umo. Saka ndo pakati munhu ari kugoya handisi kumonzwisisa uyu ndobva aenda Chenge waigara panext door apa paimba idziri apa aigara iye ndo pamba pamai vaBenard ndo paigara iye nemunin'ina wake uyu ndo pakatega ndinoudza shamwari dzangu idzi kuti munhu wandiri kuona ukuyo handisi kumonzwisisa uya muomo ndimiririre ndigeze. Saka mwana paakaenda uko Benard akawana mukana wokubva apinda mubathing room bvacho ndomara imomo handimozama mubathing room usikaona kuti ukapinda kudai uku kune kwaunohwanda uko saka mwana aenda apo ndobva anotaura ipapo kuti ndo zvaitika ava vana ava ndobva kuti Vaida handei kuna baba vedu vanogona kuuya vanogona kuya kunoku kana vauya kunoku isisu iwo wogeza ivo vachitimiririra. Saka Vaida akaenda naChenge nashandewo kumba kwana mai Chenge uko wanikwe baba vai vakakwamurehwa kumanewstand vakanonokawo kudzoka musi iwoyo vana vai ndobva vadzoka kudaro vana vanoti vakaona ambuya vanga vatobika sadza vana bva vatakura nemapureti avo esadza vane chido chete chekuti mwana ageze takamumirira vanga vachiwirirana vana ivavo vatori mabest friend avo ndobva vauya nemwana pano. Saka mwana nguva yakasvikopinda mubathing room ndobva akabva angodzipwa pauro bhaskrima akaskrima mwana. Saka askrima kudaro bathing room racho ranga risina kureba seiri ndinda ndakatorivaka iri razovakwa nemunhu womurume iri zvekuti vaBenard makavaona kuti vakareba musoro wavo unenge wakatopfuurira bathing room saka Chenge nashandewo vakatenga vatori pano mwana vachiita sei paakaskrimepo vakachema batsiraiwo Vaida kani nharaunda imi Vaida abatwa batsire vana vakachema vachema kudaro apa panga paine vanhu apa panext door apa panga paine vanhu apa but vanhu ivavo havana kugona kubuda kwete kuti vanga vasingadi nekuziva umhondi hwaBenard vaitotyawo neupenyu hwavo ndoda kunyatsoburisa kuti handisi kuvablema but kuziva munokuziva kuti mbavha imhondi saka vanhu ivavo vaitongotyawo kuti tikatoendawo isusu tinourayiwa handi muri kuzviona. Saka mukadzi wepaWhite House apo ndiye akagona kuuya akati munhu ari kuchema uyo ndiChenge nashantewo chii chamboitika. Saka vaBenard havadaro varova mwana uyu nemupinyi pane mipinyi yekupedzisira yevarume mupinyi iwoyo takauona uriko kumagamuko yakakura ine zimunhu ningirikiri rakadai so. Saka vaBenard vai vakabva vatakura mwana vachimubvisa mubathing room nemumunda umu mwana anga akapfeka masiripasi akaida kugeza saka sekuti vamurembedza rimwe siripasi takariona rakadonhera pakati pemunda rimwe racho ranga ritori nekumberi uko vakuda kuzonopedza munda uyu vakabva vatanga manje kuchizvuva vaizozvuzurudza kudai vachizvuzurudza kudai vaida vaidzima tsoka dzavo nemakumbo emwana saka ndiri kuti idofu rakaenda kuchikoro vachizvuzurudza kudaro mubathing room mavakapinda umu munoziva kuti mabathing room euswai anenge akatota bhutsu yavo yakadhinda mubathing room handitika vobva vazvuzurudza mwana vasvika kumagamu uko vanga vazoona manje kalaiti kemunhu kaibva uko kachipo ndobva chipo ahwanda nekona yemba pane imba yamanda yataona iri apa chipo yakabva ahwanda nekona yemba iyai ahwanda nekona yemba iyai ivo vakabva vati nepamagama apa ndobva vasvikokanda mwana uyoyi vakuona kuti karaiti kari kusvika uyoyi akangomira paipai. Saka zvakaitika ndezvekuti vakanda mwana uyoyi ndiri kuti vabva vachimuzvuzurudza pavakakanda mwana vanga vakamira tsoka idzi hadzina kuzodzimika futi ndosaka ndikuudza kuti idofu rakaenda kuchikoro saka bhutsu dziri apa nebhutsu dzakange dziri uko dzakafanana bhutsu idzodzo ndo dzimwe chete futi dzavakasungwa vanadzo dzavakaramba futi mukoti kuti bhutsu idzodzo hadzisi dzangu. Mapurisa akati saka uri kuti takakusunga usina bhutsu herewe Magistrate akati pfeka bhutsu idzo vakapfeka vakanzi famba pana paunoenda uko ugodzoka futi zvikanzi bhutsu ndedzakuchedzo chaidzidzi. Saka vaBenard inhubu ndisatani chaiye vanoramba zvinhu zvavanenge vakaita zvakafanana nemwana anenge akanombora shuga maoko agwezora muromo wese anoramba achiti asiri ndava shuga asi ndiri kuda kukutaurirai kuti Econet yakazvipuruvha nekuti booster ravaishandisa mapurisa aya pakanzwa kuti vana vari kuti tathreatenwa vakaenda kuEconet vakanoona kuti Benard Chivengwa akanga ari kuno vakaburuka kuti ndizozviziva izvo ndakazvinzwira muHigh Court muHigh Court nyaya yakutongwa vaBenard Chivengwa vakabuda after lunch kuchikoro vabuda after lunch vanti vanokuloka maticha makuseni vokuloka zorodoka iva vana kumirira kuloka zorodoka iFriday abva vaita sei abva vauya
Saka headmaster vandi ndiri muoffice mangu ndakatoti ko munhu ari kuenda kuvillage kutsvaka madomasi here kana muriwo here handina kuziva. Saka zvakazoitika headmaster kwakadoko vakarara mumba mavo. Asi zvaiitika headmaster vakapupura vachiti achivengwa kubva pavakatanga kuuya pachikoro pangu. Kirasi yavanga vakapiwa yainamatira ma7th day zvichireva kuti yainamatwa Saturday. Saka ivo zorodoka vaikiya mukirasi kuitirawo mabhuku evana vavo. Asi yaitova polisi kuti kuseni kwega kwega achivengwa ifana unokinura kirasi kuitira kuti vanhu vaone pekunamatira. Saka vanhu vakauya vakagara vaone kirasi yakavharwa. Kusvika vanhu vakadzokera futi kuna headmaster. Vakati kuna headmaster kona mati nhasi hatina mate here zvikanzi kuva chivengwa vana kukinura here zvikanzi tatienda kumba kwavo hakuna munhu. Kusvika headmaster ati ndakatotora makey spare ndobva azopa vanhu vai kuti vanamate. Saka kukoti ndakaona headmaster wekuchikoro kwete zvavanokunyeperei kuti ndo headmaster. Headmaster ndakavaona kwaikotuku vachisumuka vachipa umbowo kobva kwati iye mufundisi we7th day. Mirai mama. Mukuti vachiwenga vanga wasiri headmaster. Havana mbobvira kaita headmaster bvunzai vanhu vesava. Havana. Kana mukaona pamba pavapa mungati ndepa headmaster. Kana mukapaona pamba pavapa vaitoverenga nezongo mari yekuenda college chaiyo vanga wastorina vaitoverenga nezongo vanga wasati vatombograduate futi. Kunoku vakanditi vanga vari headmaster. Vakaenda kwamutoko vakanoita headmaster. Izvozvi kuchikurubiku ndakatoti saka mabasa euheadmaster akuteeraika. Because kwako wacho akatonoitwa headmaster. Ndoko vangatoita uheadmaster ikoko. Because vakatonditi kunoku kwandanga ndiri kumusha pavakaita headmaster kunoku vachienda kwamutoko vachinoitwa futi headmaster. Zvikanzi zvakanditeera kwese uku ndirimoramba ndiri headmaster. Ndo headmaster vemhondi zvechokwadi uku ngavatopiwa chigaro ichocho. Vanenge vatogona president kana zvakatodaro. Kwete kuti vakamboita headmaster. Havana mbobvira vakaita headmaster. Achivengwa vaiverenga nezou. Vatambobvira vakaita headmaster. Akatoita headmaster apa anga atoripo ndaakanyemba. Izvo zvokuti vanongotsvaga mitupo iyi vongoti hama yangu. Havana mbobvira vakaita headmaster achivengwa. Havana mbobvira vakaita headmaster. Achivengwa vakabvirira vachingoba mombe isisu tichitori vadiki. Inini kuti ndizive kuti pfuti inorira. MaCID akajamba fenzi yamaireti vandiri kutaura ava. Vepa next door saka ndikuti vanhu vakatotya kubudava kwete kuti ndiri kuvabrema. Vaitotya umonde hwacho kuti tinofa. Vakajamba fenzi apa. Ndichiri kurimemba kuti gotwe remba mavo anonzi Martha akanga afa. Vanhu vakanga vari panhumba apa. Iva Bernard Chivengwa vanga vakagara padhiramu kudai. Hameno zviri mukati mavo saka ndiri kutaura headmaster zveshuwa. Vakangoti MaCID achisvika apo vachibva vatiza. Iri uku kumucheto womunda wedu uku ndopandakaziva kuti pfuti inotoridzwa soka pakaitwa hondo ndandiri mudiki but ndakaona ichiridzwa kumucheto womunda wedu uku yakaridzwa kairi kechitatu ngakavakasumudza maoko kudenga kudai. Zvikweshe zvefertilizer yatu yamuri kuona iyi hainombotanga ichigara mumatsaga yaigara muzvikweshe zvefertilizer. Muzvikweshe zvefertilizer izvozvo isi tichienda kuchikoro vaiuraya mombe dzevanhu voenda kudziva ravo uko vonoisa nyama muzvikweshe zvefertilizer zvichitonyururwa ikoko munhu aitoziva. Imimi makuzoziva motikari dzemapurisa dzemazuva ano kune yainzi Sandana. Sandana iyoyo ichiri kugomo rekarunyange kusekondari uko. Bernard vaiinzwa kuti iri kutinhira. Sandana. Vaiziva kuti Sandana iri kutinhira. Pamba pa Bernard ndepapo zvoti kana mukanoona munoti ndopa kana kuti pakambomiswa mudhudhudhu chaiwo hapana. Kana imi kaimi ndosaka makanzwa mavhotsi ndikuti uyai kuno. Chinoita kuti muone kuti munhu uyu ibhanditika. Vakaba mombe panyakaba wapa vakasungwa vakaenda kuJeriko. Vaenda kuJeriko ko vakadya dhodhi. Moza kudya dhodhi. Dhodhi ramunoita imimika vakarikambura mukanwa. Kuti hanze munhu akupenga enda akabuda. Achinzira abenzi riri kupenga munhu iye muona kuti banditire kutamba. Munhu akadaro nyaya dzese dzavaitaura dzekunyepa dzese dzirimo tinazvo ka zvekunyepa zvese zvavaitaura zvi Philip munhu waMwari avari kutaura yeye kana mukamona muningi nawo vari kurerera kuti Philip yeye kuti endaika pamba muridzo ainetsa mwana uyu Philip kandiwo baba wachenge vainzi uyu ana chenge vari kuziva kuti munhu akauraya ndiani iye chaari kutaura kuti ana chenge vakaswera vachifudza Vaida iye akanga ari kupi andi akati anga asiri nyika ine akazionera kupi kuti vakaswera vachifudza akanga azvionera kupi ende akagotaura ava achikukwawo kuti atiza bamukuru vake achikuku iye aizvionera kupi zvekuti achikuku vatizwa naVaida muri kuzviona kunyepa kwachoni izvozvi mukaenda pamba pakapo paheadmaster vane motikari nemanight club nemabottle store moenda pamba paPhilipika ndiye antori nenight club ndiye mungatoti ndo headmaster ndiye anotori nemwana akasvika form 6. Mirayena mama
mukuti havana futi night club iyi havana chavanacho kani havana takishop havana kana takishop moto yavaitaura vane bhasikoro because inini vakatonditi mudzimai wangu wechipiri wechitatu here ndiye ari kushop nebottle store nhasi ndatoya ndichida kuti unoona chi tiri kuti pamba pavo mugutsikane kana takishop yacho havana pamba pavo tiri kuda kuti mupasike pahedi ane night club nechi tinoda kuti mupaone dai zvaitokodzera kuti mutoenda kwaphilip mona kuti mugutsikane kuti headmaster kana night club inowanika papi wokuti angachengete inini anochengeta ani wayo uyu Philip ndandone mwana akasvika form 6 achidzidza pacheunje kwete kuchikoro kwake kwaikudza kuti kuchikoro kupi kutsvagira uyu panyadhiri maone pacheunje apa pacheunje aripo uyo macertificate ayo neumbo nyaya dzese idzi hanzi dzakungobuda because vakarambira mwana ndofunga ndivo sisi vangu vakagara ari pano vakarambira mwana ari pano akuudze kuti akambochengetwa navo here ari pano anesi wacho takatarisa vaBernard mamba nazvo muchiti vanhu havachaita kuti vatadze kuuya kuzobatsira mwana yange rinyaya yekuti vaitya vaBernard ndinoda kunzwa unhu hwaBernard unhu hwaBernard imbavha mbavha yese munoziva kuti imhondi mbavha ikanzi yauya panapa kuzoti yaba munhu atombobuda nekuti anotya kuurayiwa saka vaBernard havana kutanga nhasi kuba kutaura chokwadi ivo vanhu vese vamuri kuona vakagara vaka vantori nemubvunzo nekuti vaBernard vaiti vakasungwa paiyanikwa hembe yaipfupuriswa nemhepo kudai imi muchienda kukoti uku muchidzoka vanenge vakuteerai ndoke kutotanga Bernard kuti aripa zvokuti vanhu vese vantori nemubvunzo kuti amained vakachera pai havana mbobvira akasungwa zvokutanga piki ngavakuudze vanhu vese kuti akambopika here kwambuya vachoni pamirapo ndokwaiwanikwa mapoto akazara nemafuta edripping anokunwa mumombe dzaibiwa ndishayeshaye satani mukaona munhu wokuti abira akaba mubhedha patapiwa chivengo akapo akaviga kuchikomo kwajaindi uko ani muri kunzwa baba vatapiwa vaigara pamusoro apo vainzi azebhedhi apo ani muri kunzwa aviga mubhedha baba vasimudzira musoro wemubhedha womwana wavo wabiwaka akauya akabatidza imba yamai vake yeBernard akanosungisa zebhedhi akapika muri kunzwa abirwa mubhedha womwana wake but akanopika ndiye iye abatidza imba yamai vake akati zebhedhiya ndiye apisa imba iyo imba itori apa vakaba zvinhu zvamedhe mumanyanga zvikagara mupa mamfundisomo vaba zvinhu izvozvo kwakuti iye Bernard wacho nemukuwasha nemuzukuru iye akatonakurira vamwe avamhosva iye akabuda vamwe avakapika saka anogona kutaura handimaiona kunge ari kuverenga bhaibheri anoverenga bepa ndosaka kaini ndandisina mubvunzo yekuramba ka because ndaingoti zvinhu zvese zviri kudondana kudai aiwa zvino tichaona hedu pavanhu vese vauyawo muchaonawo munhu akasununguka kuti akupatsanurirei nekuti nyaya iri kuzikanwa nenharaunda nekuti yakaitikira muno ende chinoshamisa chacho ni ndechekuti Bernard aponda kamwana uyu vanhu vakaunganaka pane mwanapo amai vacho vanga vasati vafa vachisvika hapana akanga achiziva kuti mwana aurayiwa naBernard hapana akataura kuti Bernard auraya mwana asi vakatotaura kuti wangu mwana asungwe zvekumhanya isisu takatotarisa bhodhi yemwana munhu otaura hatinamboita kuti Bernard auraya hapana akambotaura asi ivo nekuda kwekuti vaitozviziva vakati wava asungwe zvekudi asi iye zvino akazosungwa hake nekuti mwana wangu akaenda akadai kunzwa kagunwaka ikaka takakaedza kuti tikadai kakatoramba tikamuviga kumisa mubhokisi akanongedzera hatizoti paakanongedzera akanga achitaura kuti kudii saka katovigwa katongoda takatomuviga akatodai ende kakatoramba saka hatizive kuti paakanongedzera mwana aitaura kuti kudii zvinova zvaakanongedzera zvacho ndofunga ndo zviri kuzongoita kuti zvisinei hazvo kuti isisu tiri kufukunura guva ranyowanikai kana imimi mukanyatsozoona kuti ironda ratotanga ratonyowani zvekuti taakutomboita futi mazuva tichingora kubva patakazvinzwa izvi takaita kunge tichapwanyira mafoni pasi kuti imbwa iyi iri kutaura kuti chiko munhu akatiurayira mwana iye kwaari zvakanaka handi mukunzwa aitotaura zvekuti anachenge vanotambudzika kwaakaroorwa aitotaura zvekuti zvakati kuratidza kuti iye mwana wake akanga ari kumasvingo akafa kuratidza kuti iye ane mainformation echi ari kurarama but isisu manje information tiri kuiwana kubva kuna ani yavhaidha yaifanira kupa ana amai ake hapana ani mukuona zviri kunakira iye kusaidi kwake because ari kutodya handi atori hedhi ari kutohedha but isisu wedu ari pai ari muvhu but haisi mhuka manje asiyana nemombe dzaainokanda kumagadheni uyu munhu akatomunongedzera kudai ende nesu futi ana amai acho tichiri takatongonongedzerawo futi
mwana wangu pandakatanga kuuya kuzogara pana painini iye akapondwa 2015 ndakazoya pana painini 2017 chipoko chavhaidha chaiuya mumutoo uri pasera chichimira imomo ndaibikira apa imba yanga ichiri 1 ndaibikira apa and papa ine muzvimuzhanje zombe riri ranga riri papa ndopandaibikira chipoko cho taitombomhanya mumba kutiza tombomhanya ndakazozviti inini handisi normal ndiri kutiza mwana ndobva anyatsouya momusi tisati tatombodya apa ndikati Vaida usaite ubenzi hwauri kundiitira imomo hauziva kwawakaurayiwa iwewe ipo pauri kuuya apa uda kuratidzani uda kutyisa vana here pana paiwewe kuti kurumidza kuenda kwawakaurayiwa unokuziva munza zvandiri kutaura izvi chakasumuka chipokwe mumutoo chikaenda chikanoti pamba paamarepa apa iwe amai Bernard apa chikanoti kwe akaita masika ndikati ikoko ndikotambira ikoko uchikwidza kwa Bernard uchidzika kwa mai yacho uchikwidza kwa Bernard uchidzika kwa mai yacho handidi kukona muntu kubva ipapo Vaida hana kudzokoma asi apa ndondo vakatsava vakatamba nekuti aiuya isi totoseka zvedu tikati ikoko Vaida ikoko ende inini ndotogara ndakataura everyday chero ndiri pano kuti Vaida hauna kumbofa ukarova inini chandiri kutoda manje Bernard kana achinotiteerera tiri kutoda kuti adzwipwe imomo aridze mhere kuti Vaida ndisiye kani Vaida monyatsoona kuti akauraya Vaida ndozvandiri kutaura Vaida kuti haasafa achirova nekuti hana kufa nerufu rwaMwari akambunyikidzwa naBernard akafa saka inini shure yangu ndeyekuti azviburitse pachena ende futi isisu mwana wedu hana kutiudza kuti akaona ani akarepa paakarepwa handiti akaona Bernard mumwe uyu haana kumuziva but Bernard ari kutaura kuti ndikundishora nekuti kundishora uyu muramu waamai vake saka akatya kududza kundishora tatozvizivirawo papa kuti akanga aina kundishora nekuti sitati singazvizivi asi taakutozviziva kuti anga ainani handi makanyatsoteerera panyaya yandiri kutaura iyi makanyatsopanzwa akati akazeza kutaura kundishora nekuti muramu waamai vake ndosaka asina kumutaura akashiridha kundishora hani mukunzwisisa saka ari kuburitsa kuti isi takutoziviswa naye kuti anga aina kundishora muda kuti muti pabate zvakanaka Vaida hana kutaura kuti Bernard akanga ainani anga ari kuseri akaona Bernard but Bernard azotizivisa kuti anga aina kundishora ndosaka uyo akazeza kutaura kundishora nekuti muramu waamai vake makapanzwa plus dai nyaya yakaenda kukotika ndopa zvaibuda nyaya yerepi dai yakaenda kukoti ndopa zvaibuda taizomubvunza kuti saka iwe uri kunzi wanga uine mumwe munhu wanga uinani saka Bernard akabva auraya humbowo nyaya yerepi haina kuzoenda kupi saka handisi kuziva kuti pane zviri kuitikawo here kuona Vaida kuti iye achizozvifutunura nokuti zvinobuda after 10 years handikuona chokwadi chiri kutonditeera ndisina kumbochitsvaga kusvika nhasi ndazviziva handi muri kuzviona ndikundishora Funga akaenda Vaida kunomutsvaga wakamushaya akati ndiende kuMaximum. Ati mama makati mimi enda kwakaurayiwa. Saka ndofunga akashaya uko akati nanhasi mwanangu ndichiri kutotaura kuti enda kwa Bernard kwawakaurayiwa unokuziva iwe enda kwa Bernard ndiri kutomutuka mwana wangu kuti chiko chekuti uite mazuva kudaro ndisati taona kuti Bernard ari kuridza mhere kana mhene kumba kwacho ikoko veso chinyatsoona kuti zviri kufamba sei anongona nekunyepa kwaakaita kuti handizoni ndakambunyikidzwa nekuti handauzoona loya rangu ndakangoitwa 1 day ndava ndatongonzi death sentence takaenda kukoti kubva Monday tikaenda chipiri tikaenda chitatu tikaenda china akazopiwa judgment musi weFriday ichipinda mukoti every day saka 1 day ira ari kunyepa ende kana kamukadzi kari kunyepa kuti ndakakatibva musanyeperwe nababa vamunoona vatisiri kuda kutuka mukunzwa anzi poison kana poison anzi vanhu zvisina kutombobuda kuti vanhu vaziviswe kuti saka mukadzi wachakadi kusungwa akauraya vanhu zvakaonekwa kuti chikafu chake ndochanhingirira zvine umbo uripo plus munhu ane pfungwa dzataura sisi wangu kuti idofu rakaenda kuchikoro ari kutaura kuti aida kunosiya mukadzi kumusha kwake kuti hachamuda but kuti chikafu azochizouraya vanhu vaari kuti vakaurayiwa akanga akurwadziwa neshanje ziso ratarisa kumukadzi auri kuda kunoramba kunosiya kumusha kwake shanje dzako dzabva papi ziso rako rakutarisa kumukadzi auri kutoda kunoenda naofisi anzi anga akuda anga asina motikari baipapo motikari yacho anga akaiwana kupi yanotaura kuti motikari akambobvira akatenga kana bhasikoro chairo bhasikoro tikataura zvemotikari kana
kana zvekuti ainyeba kuti hanzi takatombogara pasi tikada kuripwa kuti tivape mombe kana mbudzi. Inini ndangokuudzai kuti ndakabva kuchikoro uku ndikangonanga kumapurisa. Handina kana pandakatombogara pasi kana kutomboenda kwana Chenge kuti yowe ndo zvandanzwa. Ndakangonanga uku vanhu vaitezeta kutsvagwa nemapurisa. Handina kana pandakambogara naye pasini. Handi muri kuona kuti munhu ari kunyatsohwanda nechigunwe. Iwe waida kuripa mombe nembudzi wakaite? Waida kuripirei? Waida kuripei? Iwe usina chawakaita. Chokwadi chake anacho asi anenge achihwanda kudai. Ndosaka ndakuudzai kuti akamomoterwa neshuga nemaoko mesomo obva ati asiri ndadya shuga. Nekuti kunyangwe ikoko zvechokwadi ndosaka ndakuti ibhanditi haana kumbobvira akabvuma asi kuti chaimubata ibooster vekuekoneti vakamubata nebhutsu dzanga dziri umu nemupinyi iwoyo wanga uine mafingerprints. Saka zvese izvozvo zvaionekwa kuti ndava Bernard. Saka wakarohwa paimwano zvakabuda dhokota akati akarohwa apa mipinyi nepagotsi apa ka4 bvazo mudzvanya apa ndotsamba. Mwana wangu ndakamuviga zvinorwadza zvokuti akanga akapfekedzwa pepabheki kumesoko zvokuti vakanga vari pano panhamo ndaitongosimba nekutospreya kuti mugarike umu. Zvinorwadza sei kudadirwa naBernard kudaro. Handina kana sauti inovava kana chikoko chemachisi. Vanhu vangu ndaichengeta ndegeni. Kana chandakatombonokumbira kumba kwako handina. Handina kana chikweti chinei kana nditi huku dzangu dzakatombonopara munda make handitomboziva kuti chakandivengerei. Saka zvinorwadza kuti chokwadi unoti inini ndini wokutowedzerwa kurwadziswa. Iye ndiye akutoimpuruvwa manje kuti achitobva kwaarukwa. Mwakumanaka. Otoitwa muzati zvakaoma. Headmaster umondibo. Correct. Headmaster umondibo but kunyepa kwake chete kwaari kutaura kwekunyepa zvese zvaari kutaura hakuna kana chinhu chinonzi chimwe chete chaakataura. Ende kana akataura kuti pamberi paMwari hanzi ndakunamata. Takanzwa achiti ane manhingi kuti ndakazodai ndikanamata. Ndikava ndazodai akataura zvinenge 4 zvekuti ari kunamata. Dai anga akunamata akatendoka dai akubvuma kutaura chokwadi. Saka apa ari kuti ndakatendeuka chaakatendeukira hapana akupika naMwari pamusoro pemhosva yake. Ari kutonyangadza futi makore ake ekuti azoya kunova mupurasitiki uku achinyepa. Ari kungoramba achinyepa. Dai pamwe Mwari vamurerutsira aganhurirwa zvichiri padhuze zvitori nani. Asi ari kuramba achingonyepa. Ende ndakabvira ndichingoramba harambe haabvumeka nekuti yagara ndozvato komombe yaionekwa ainayo chaiyo kuti aingoramba wani. Saka angazobvuma Vaida waakanokanda kumagamu. Kuzuzurudza mwana kunokanda kumagamu. Ende iye Chipo waari kuti akazotaura kuti anga anzi Tamangani anopinza vanhu basa. Benjamin aipinza basa ripi Chipo raiti anze. Ende Chipo wacho nehama dzake dzese vamwe kwachivengo vacho vaiuya kukotika vanga vasingatombomhoresana nevamwe kwachivengo vacho vekumba kwavanzadzi dzake Bernard vanga vari kukoti kwachivengo vacho vamwe hanzadzi dzaChipo vanga vasingatomhoresani kana kutotaudzana. Saka Chipo akazomonera kupi akamudza kuti tanzi mukaroverera murume uyu ndinokupinzai basa. Akazomonera. Tikukudzai kuti ibhanditi. Bernard akanyorera vana ava nhingirikiri tsamba yakuda kuenda kwaikotoku. Tsamba yakauya nemukadzi wacho. Akanyora achiti iwewe Chenge unozotaura zvakati. Iwewe Shandero unozotaura zvakati. Vumboero. Humbo wamunofanira kukrema wamunozonotaura kukoti uku. Handiti muri kuzviona. Vana vakungokura sei? Uyu yainyora form 6 mumwe wacho akanga achinyora form 4. Saka tsamba iyoyo vana vakabva vangoiswei pamuCID aiita nyaya iyoyo. Bernard akainzi verenga kukoti akati ndine urombo changamire vangu handione nhasi ndava isina magirasi. Kukutaurirai zvandakaona kwaikoto. Ndine urombo shangamire wangu nhasi ndava isina magirasi ukandichera iwewe usingaone wauya usina magirasi but ndiye akainyora asina magirasi. Akunzi chiverenga kuti handione. Ndobabiwa bepa akanzi nyorai pasaidhi apa. Tione handwriting kuti ndiyenyu here yakafanana nei. Akudaiwo neruboshwe. Akanzi amunyore neleft imi. Nyora ine right. Akatoramba. Ibhanditi zvandikukutaurirai ane makore murume iyeye munharaunda kwese kuseri kwegomo kudai mainzi munomira kuseri kwese gomo kwemuchinjike kwese aiba momboko. Bernard inhubu kuzvumba kwainovhura nemukadzi uko wachina. Vakaita zvakarema kuno. Ndakakudzwa kuti ndakange anzi musi wandakange ndanzi ndakufa ndakafunga mwana wangu akabuda hakuna kana mwana akabuda ne6 units kana akatombosvika ku form 5. Asi Chenge kawo mwana wa Philip wanoyenga akapasa kawo
ende waitoti akaroorwa nekarume ndiye akatoroorwa uyu. Filipa haana kana mwana ari pamba ndo anotori nevana vari kuvaruma. Saka zvese zvazvo zvachengedzwa. Ndichengaitauro. Ega. Ari pana ari kuzvimirira. Achatotaurawo nguva yake ichakwana. Achataurawo nguva yake ichakwana. Masachete kuchikoro kwakadzidza netsamba yatiri kutaura iyoyo haanazo kwa. Kuti kutaura zvinhu akano headmaster wayo wekuchikoro kwake akanga amuti witness iri kuziva kuti inini ndanga ndiri pachikoro handina kubuda. Headmaster akabvunzwa akati yuwi pachikoro anga asipo. Andina asi ndiye waanganyoresa kuti witness yangu inoziva kuti ndandiri pachikoro handina kuita izvo. Akatotaurwa kuti akabuda musi Friday pa lunch akatakura ka portfolio kakabva katotaurwa na headmaster ka portfolio ke black kanga akatakura. Hanzi ndakangomuonawo nepa window ndikati ko munhu ari kuenda kupi hanzi ayo izvo zvamanzwa sisi wangu vachitsanangura izvi anga asitomboriko kuEconet ukaendwa achinotariswa mathreatenera aisira vana mamessenger zvikanotariswa zvese izvozvo zvikabuda kuEconet kuti wakanga uri pabooster rakati nguva dzakati wakanga uri pabooster rakati nguva dzakati nguva dzawaponda mwana wangu uri pabooster repaumbwe redu iro ameno kana momboriona iro asi takanzwa ari kukudzai kuti ndanga ndiri kumasports kuseka nhamo serugare chokwadi. Kuseka sazvisekesa. Zvakaoma. Ukaona mwana akaurayiwa dai so pamwe tani vazukuru tu. Nekuti sei pangwekika atori mudiki kunai atoni mwana. Angari form 1. Iye akanga akutaura zvekuti Vaida akanga ine 16 years akatakura mimba yake. Akanga ine body hombe. Istatada zvoti tituke. Dai anga ari mumafoni matomona. Hauna here iwewe ningi. Foto racho riripo mucharatidzwa nemukoma wacho. Iye anga akutaura zvekuti akanzi ane 14 years kumapurisa asi anga ine 16. Iye aizvizira kupi zvekuti mwana uyu ane 16 years. Aizvizira kupi. Iye ndiye akutotiudzira makore mwana wedu manje. Vana mama, ndofunga pane mutemo mutsva waveko iko zvinokaiswa nehurumende pamusoro pemhosva dzinenge dzaparwa dzakaita semedha nedzimwe mhaka. Kudhara ndofunga taiziva kuti munhu kana achinge apara mhaka dzakaita sedzidzidzi vaipiwa mutongo wekuti death penalty. Munzi aiwa iwewe takukuuraya ndo mutongo wako. Ndofunga vamwewo kana dzimwe hama dzedu dzekare kare kumashure uko dzaisvika pamutongo iwoyo. Ndofunga vachiwengwa vakanga vatopiwawo mutongo wekuti iwewe mutongo wako death sentence. Asi nekuzouya kwakaita utungamiri hutsva vakazonzi aiwa takubvisa mutongo uyu toisa life in prison wakugara pano kweupenyu hwese. Danho iroro imimiwo makatarisa rakatorwa nehurumende iri. Tingati muri kuriona sei takatarisana nemhaka yakaparwa navachiwenga? Inini danho iroro ndinotoriona sekuti rinotopembedza mhondi. Nekuti izvozvi Bernard ari kuenda achinoonekwa nemukadzi wake. Kana ari kutomuigira poroni, kana madrinks, kana vachitohagana, kana chicken ini Bernard ari kudya. Ende pandakamuona aitoshaina kuti hurumende iri kutodya nyama. Tiri kutonwa tii ende akatosimba. Asi inini muri kuona kuti ndakatoonda handisi kurara nchifunga Vaida. Nekuti izvozvi izvi ndiri musi wekutanga wenhamo yake ndakachema. Handitika toti musi wechitu ndaona Bernard kukoti ndakasunga bhandi ndikaita manyoka ndichiona Bernard rufu rwechitu. Izvozvi ndikufukunira guva nyoro ndiri kutochema futi. Saka hurumende iri kusaidi kwemhondi uku ndo vari kutenge vachitobenefita nekuti zvandisi kufonera naVaida ini handisi kutomuona saka zvotondirwadza. Saka dzimwe mhondi dziri kumashure dziri kutofara kuti kana tikaenda kuti kutorarama nekuti nemhuri dzake vari kuonana but handina communication nekuguva remwana wangu ende akudzokereke futi. Tikudzokera apo napo. Saka isisu edu mutemo ihurumende yakaita mutemo iwoyo asi isisu zvedu hazvina zvakaoma. Zvakangoma nekuda kwekuti vakanga vangotaura kuti sentenceka zvanga zvitori right ende takafara takadaro zvekuti taitongoti mirira ngoti pamwe tisanzwe kuti pamwe takutozonzwa takazongotambirwa nezvisi kuti ko munhu wacho ariko ko zvaakatosimba handi muri kuona chinova chinhu chakatanga futi kutotirwadza kutotanga kutenge Vaida achiri uko takamirira kuti bhodhi yake iuye handi muri kuzoona. Saka izvozvo zvinhu zvakatibata zvakatirwadza. Toda kutaura chokwadi kuti kurwadziwa takarwadziwa kuti hurumende isi takatotanga kutoita chikadziko pakuti Bernard aticha nekuti marecords eumhondi eumbavhaka ari kwamurewo. Andiri kunotorwa mafingerprints kunoenda kumaticha kunotorwa futi. Saka akaqualifya sei kupinda muhurumende umu aine marecords esayo kuningiko. Handi mukuzona chakatova chikadziko futi tikatoshamisika kutoti akomana hey
Zvinorwadza mwanangu. Zvinorwadza. Tochina zvinota kupai mukana wekuti mutaure navaBernard. Mashoko enyu ndekuti kudini? Uri kuona kuti handina mazino anomera ndikamudzanda bvura. Musiwo handitaure naye ndinodzanda bvura nyama anomera mazino aya. Imboziedzai kana zviita. Tiri kukutaura kuti musi watakamona ukoti nemukoma wangu takamhanya kunochaya uyo ari mucho achichaya uyo achichaya nekungomuona chete so. Mukoti ari kukukoko. Aiwa Bernard aiwa. Ndavangodvisawo zvimwe Bernard vambouraya. Nekuti 14 years. Musatambe vasikana. Kutiurayira mwana 14 years. Inga kana chidya usiku ndonyaya Bernard yakapedzera utongwa na Justice chidya usiku ndonyaya yakapedzera utonga akamubvunza pa akati breadwinner amai vangu chengeta vana kwenda kuchikoro vana noendesa akatobvunzwa kunzi akabvunzwa kunzi uyo utoda vana wakatoita vana vari kuda kuendesa kuchikoro ko uyu awa ukanganisa upenyu hwake achaita sei akanzigara pasi zvake zvekunyepa kuti ndakati kamukadzi anzakati ndikati haibva iwe ndezvipiko zvauri kunitaura handisi mombe anti wakazvinzwa achizaura ipapo akaseka akakachikirwa nemagadhijeri 5 pasina 2 minutes takashamisika zvese atobviswa muye akataurira kupi zvekuseka akasekera kupi kwaanoti akaseka. Pandiri kuti Bernard zvetokwadi mhonde haana kana tsitsi kana zvokuti mungati tingakwanisa kutaura Bernard amai vake chaivo mapfuma aibva uku achiaridza akapedza 1 week vachirara mudhundurumu achiaridza kudai so achitukirira zvaanenge achitoda saka haana kuti uyu ari padhuze neni uyu akaita sei meno. Iye Philip wacho waari kutoda kuroverera iyeye ndiye waakatoda tanga atouraya asati auraya Vaida. Wake ndo vari 2 futi kana singakanganisi. Ndo vari 2 vakomana. Aiwa tinotenda mama regai tichazonzwa kubva kuna baba vaVaida vacho tonzwa kuti sana baba kana pachinge paitika chitiko chakadai ivo sana baba nekuda kwekuti panouraiwa munhu panenge patone ngozi sana baba ndezvipiwo zvavari kuda kana ndezvipiwo zvavari kuita mukuedza kugadzisa nhau idzi vakambosvikawo here ikoko kwana Bernard kwacho kana kuti zvakafamba sei tichanzwa kubva kuna ana baba sezvo vari pano vanozozvimiririra imi mupenyu paana mai ndofunga ndapanzwa kuti vaBernard tikavaona kana mazino chaiwo wangu anogona kumera tikapedzerana. Tinotenda ana mama iko zvino vandagara navo ndosisi Chenge ndofunga vazhinji mai vanzwa vachitaurwa namukoma Bernard panhaurirano yavo yese kuti ndiyo nhanganyaya yekutanga kwezvinhu zvese izvi uye mama mavanzwa vachitsanangura kuti ndivo vaiedza kubatsirawo sisi Vaida pane zvese zvavaisangana nazvo ndofunga kubva matems ese aitwa navaBernard kumbovadzudugura kana kuvadzvinya mubathroom ndivo vaivhikirirawo sisi Chenge. Regai ndinzwe kubva kuna sisi Chenge kuti ndivo vakadzidziswa kana mukoma Bernard ngavatiratidze madhigiri acho kana munhu akaitawo zvakanaka tongotaura kuti aiwa ndo vakandidzidzisavo bamukuru kana ndibaba asi tiri kunzwa zvakare kuti aiwa zvese izvi aiva manyepo. Regai ndinzwe kuna ivo mbune kuti madhigiri acho vakadzidziswa nani kana vasiri vaBernard. Sisi Chenge makadini? Takasimbedi makasimbawo. Aiwa ndinani ndikuona makatsvukirira makaona basa nekudzidziswa navaBernard. Aiwa ndambobvira ndadzidziswa nabamukuru. Makadzidziswa nabamukuru? Handina kubvira ndadzidziswa nabamukuru. Ndakadzidziswa nababa wangu ndorangarira ndiri kuprimary ndakadedzwa naheadmaster vainzi Vakanyemba. Bamukuru wangu asiri headmaster? Vanobvira vaita headmaster vaive TP temporary teaching pamuchinjike ndobva ndadedzwa naAkanyemba zvakanzi naiwe imbonisanangura kuti baba wako akamira sei ndoda kunzwa life history yavo. Ndakati koindawo zvikanzi iwe unogona chikoro but hanzi nabamukuru ndokubhadharira hazvina kutotanga nhasi vatanga kudhara baba wake irombe vanodhakwa vanodii but ndikakudzai chokwadi baba vangu dhakwa vanodhakwa asi mari yechikoro ndiyo vanotanga kubhadhara vanokoshesa chikoro. Handambobvira ndadzidziswa nabamukuru ndakadzidziswa nababa wangu.
Handei panyaya yaSis Vaida kushaya kwavo. Ndoda kunzwa imimi ndimave muri same age kana kuti maive muri masahwira. Ndanzwa mamwe vachiti ndima muri shamwari yavo. Maionana, mainyatsonzwanana seshamwari neshamwari. Handei panhaurirano yese yatinayo kubva mukubatwa kwavo chibharo muzosvika mukuraiwa kwavo. Imimiwo munoziva kusvika papi? Alright, so ndimbokudzorera kumashure. Pane pavanoti hanzi ndakaita A level pachikoro pavo. Indakadzidza kuCheunji. Ndine evidence panapa inoratidza kuti handakudzidza kuNyamunduru. Kwanga wari headmaster. Evidence yangu inotarisira senta neme chikoro. Cheunji secondary school. KuCheunji kusasuko ndo kwandikaitira A level. But vakati hanzi vakandidzisa A level kuchikoro kwavo. Ndo imwe evidence wani. Andaudziswa nawo. Zvakaitika ndezvekuti musi Friday nenge 15 October here kana kuti handichanatsozivi. KuCheunji kwanga kune prize giving day. Kwakubva mama vauya ndaive nemaprize andaive nawo vachibva vauya kuzocelebrate. Kwatoka matime zvanzi handei kumba. Zveshuwa takaya kumba Friday vatasvika kumba vatarara. Then Saturday ndobva taana Vaida ndobva taenda pabridge amene mapaona iri pamatenera bridge iri papapo. Takatomira hedu ndozvataisitongoita tichigara chidai tiri pabridge. Saka abva aona bankuru rake achikuku wangu achitori kure uko. Zvikanzi bankuru wangu ava vari kuyava. Zvavari kuyava ndidi toite sei vandione ndiri panapa. Vatata tongobva pai. But pana chimwe chinhu chinondishamisa. Mozoti haikoti zvandikutaura zvandauchitaura. Asi ndakashama ndichinzwa zvichitaura. Ani makazvinzwa vangu vari pabridge vakatiza ningi bankuru Vaida. Asi anga achitori masikati airatidza kuti takafudza kubvira kudhara. Isu hedu hatina kuona munhu ipapo. Ndobva tabva pabridge bva tauya kumba. Iye ari kuyo kunoku ini tiri kuyo pagogo wangu apapo. Kuma time bva taenda kuchibhorani. Pana chibhorani chepapapo kunochera mvura. Taenda tese tadzoka iye atura panapa. Ndaenda kumba kwedu pamberi mbichana. Apa ndepagogo bva pasarani Shantiyo munin'ina wangu. Saka inini ndiri kumba ndiri kubika. Uyu Vaida ndo paanoti akaona bankuru wangu ari kumacheto kwemhunda uko. Zvichinzi hanzi ndikuti ndakafamba wofamba. Ndikamira womira. Vauya kuna Shantiyo Vaida sei vaudza Shantiyo ndandiri kwagogo. Kwa mama kana imi kwa mama. Zvikanzi ndaona bankuru wako asi vari kuti ndakadai ndodai. Zvikana Shantiyo handiti tinooni. Vanoti vakasvika padhunduru paya vachipotedzera ndove vachitukirira munyarere ndoda kudzokeredza kurepa mwana here muda kudi. Zvekuti kana Shantiyo makamufonera izvezvi makaisa foni paloud anotaura zvandiri kutaura. Zvikanzi hanzi havana kudaira vakaramba vakaita sei vakanyarara. Kuri kusviba kuri kudoka. Ini nobva wazonditera kumba kuya vachita iwe so nyaya yakadai. Handi yetinoita sei tidzokere kumba. Vatasvika panapa vatasvika tuna gogo tikumbura kurara nemwana nekuti ambi yakavapo amene kwangu aenda kuguva uko. Saka toda kuti isu tinotaurisa. Ani munzwa voice yangu padenga. Kutaura kwataita vaitoziva kuti tiri kuplana tiri kuti takabva apa toya apa. Ndiko takati tapa chigota apa vangu vari pamutamba. Ndo pakanzi na Vaida. Honavo. Vari pachimutamba vakavhwa tata dai vasumuka bva kutanga vafamba pachigamina dai. Ini vanda atozotaura ndikana kuti nai mamunyarere. Sei musinganyare muri menkuru. Muda kudzokeredza kurepa mwana nomwambeti sezvo makamboita. Havana kudai. Murepa kekutanga kai. Pekurepa ini pakarepwa nansipo handizvizivi. Hazvekurepa handisipo. Ndakazongonzwa kuti angaita sei. But takazenge takuta kuti saka mauda kumuroipere futi kechi 2. Handimaona. Havana kudaira bva vasumuka bva vafamba. But pakutaura apapa vakanzwa kuti tiri kusvika tofanira kunotora bhaketi ranga raiswa mubathing room apapa. Kuti angaida kugeza hana kuzotombogeza. Kuti ndiri kusvika ndotora apo ndoisa mumba tokiya madho todzokera unorara naye since anga ari ega. Saka vakazvinzwa tichita sei chitaurirana. Vafanira kunge vachi mubathing room. Tiri kusvika apa pambane mujikandarara mangu ari apapo. Tine maplates edu esadza. Iye pamberi inini pamashure Shantiyo tiri kudai so. Saka ndo paakanopinda mubathing room. Ndo paakati akahwani zvezvi. Ini ndiri kupunza maplace na Shantiyo tiri kumhanya tiri kudzokera. Vaidaba. Zvekuti kuseni kwazvo ndari kuma singatombotauri. Voice rangu rakatoenda. Vaidaba. Saka apa vanenge vakabuda here kana kuti amhero chichi chakaita ndoti bata. Isu tiri kumhanya kuti kudzokera. Ivo amhero zvavaka action dzavari kuita kuti kudzokera tikunodzambia kuti mwana abata. Zvakanzi nagogo wangu chienda yamotora maplace esadza nyama ita sei amapunza mamatora sadza renyu zvese zvamapunza yavo moita sei modzoka kuno. Zvishwa takadzoka pano kutora maremains edu. Takadzokera kumba. Saka sangoti akuda pamwe azoenda kwana sekuru hondo uku. Kuda pamwe amene kuzvizva zvazoitika. But anorarawo hedu. Ngopo makadzoka maplates papa nezima. Zviri kutaura zvikunzi nekuti pakati pakati bhadhabhadha yekuratidza kuti kana ndo paakarohwa kana kuti akambotiraya kubuda vakamhanyisana kana vakadi hame. Isu tiri kudziko ivo vari kuitawo zvavari kuita. Isu tiri kutotya hatichatomiri pambasa cherese pambasa chamiriki. Tiri kudai so bva tadzoka tichitora maplates esadza nini. Tasvika kumba bva tarara kwakuseni
bva pauya anenge weli ndiye akauya achiti muri kudiwa Vaida aonekwa kumagama akaita sei akarara. Tikusvika paipi tikuona izvishu akatorara zvekutorodza kuti hafa. Saiso nekuziva nyaya tisati tiraridze nyaya nokuti mwana akabatwa anisu isusu plus mwana akatonzwa kumashops anototi ani ndakanzovhoisira ko chichema uchiti mwana aita sei mwana abatwa. Mapurisa ari kuuya mapurisa aipa ari kuuya isu ape kutanga tinotaura chokwadi because takanga tanzi munongoti mwana akaenda mumba kwawo ega zvakaitika musingazivi. Ndigogo akati munongoti kuti mwana akaenda mumba kwawo ega ina handina zvandinoziva mpiya chiyungu zvakasiya wataura akati ndo zvamunotaura ndakatozvitaura ndiri apa watoti abhobo. Saka mapurisa aya anenge anganzwa information here kana kuti nekuti akatonibvunza kuti kuvoice riripi vana ndine flu zvanzi ne flu yeyo vandatoti ndanisina flu bva vaenda kwazo kuma 11 dzeusiku bva wadzoka kuzotitora titori murodhi zvikanzi uda kuita basa rekweyo kana wakura ndakati inini ndoita maarts doita lawyer zvanzi but unozere lawyer rifane kunyipa iwe unonyipa ndakati ko indava zvanzi unovanza zvinhu zvako tikutotaurirana zvezvi tazosvika kumapurisa zvakunzi chinyatsotaura ichokwadi chezvakaita sei chezvakaitika kwakutoona panapa pasina option nekuti tandiri pakati mwana itotamba naye ava ndibaba inenge namba 3-4 mupamana baba wangu inini ndibaba saka kuti pakutanga wangu toda iso zvamusingatese zvanga zvisingaiti plus nemuchichengetedza ukama uchifunga kuti munhu wekukama handimazvona ndibaba usingazozive kuti zvadaro tazopa umbo mawitness kukoti takazopa nditori nawo umbo wacho takahupa tahupa baba vanozonyora chibepa vobva vachipa maiguru vaibva vauya nacho kumba chibepa chacho ndinacho ichi chavanga vanyora zvinhu zvekuti nditaura ichi zvakanyorwa zviri papa pezvo zvamaichenge mbuya musungwa vasikana mukwanisa kuona pevasikana ipapa vanyora pevasikana ndopakanzi munhu akaita mhosva iyi hatina kumuziva nokuti aiva manheru kwakasviba. Musungwa uyu hatina kumuona kana kunzwa nezita rake. Vaida haana kutaura nezvezita remunhu kana remusungwa uyu. Takazonzwawo nemapurisa zvezita remusungwa uyu apo aitirova achitimanikidza kuti titaure tipomere musungwa uyu mhosva. Vaida haana kutaura nezvezita remusungwa uyu. Isu pachedu hatina kumbomuona musungwa zvakataurwa nemapurisa zvakataurwa nemapurisa manyepo anoda kuti tipupure manyepo. Izvi ndo zvamaifanira kutaura inini zvakanyorwa kubva kujere zvinzi ndiamunopa vasikana vaita sei vasikotauri. Saka inini hangu semunhu ndakaita kakuvhurika chinhu ichi ndakaenda nacho kwaikoti ichi ndobva ndanzi nelawyer uri kunyepera bangu riboziva vaisumudza ruoko vaidai vachida kutaura havana kupiwa nguva zvakanzi uri kunyepa. Saka ini hangu ndatowo ndiri kunyepa kana munoda kuti nditaure zvakanyorwa apapo ndopandakabudisa chinhu chikapedza masports maikoti ichi. Saka mumwe nemwapa anga atone play yake nekuti uyu Ronald mwana wawanga wanayo unokona mukwanisa kuverenga zvakanyorwa Roni uyu ndiye aifanira kuzonopawo hwake umbowo. Baba vakatevera mukadzi wavo Agnes akanga atiza kubva kuchikoro kumudzi. Vaida makadhi avo ekubhengi nezvitupa zvaakanga atiza nazvo. Vakadzoka kuchakachena vakabika sadza takadya takarara. Musoro wavo waivarwadza. Svondo vakadzokera kuuzumba kwavakanga vadaidzwa nehanzvadzi yaAgnes kuti vagadziriswe nemukadzi wavo. Havana kudzokera kuchikoro. Zviro zvemwana wokomana wavo izvi. Saka mumwe nomumwe anga ine pake paifanira kunopupura. Mbuya apo paripo futi ava ndigogo apa mbuya mai vavo vekutiti maplaces sadza kudidiwa ndowo gogo ava. Musungwa uyu handina kumuona kana kunzwa nezita rake. Ndakanzwa zvemusungwa uyu nemapurisa uye akandirova zvakaipisisa kuti ndibvume zvaaitaura. Kureva musungwa zvaitaura kurevera musungwa manyepo. Vaida haana kumbonditaurira nezvemusungwa uyu. Munhu akapora mhosva iyi handimuzive. Ndakarohwa kuti ndibvume kutaura zvandisina kuziva iye zvandisina kuona. Saka chakanyorwa kudi padenga Bernard Chiwenga wotori bepa rawe. This is the state bail application nyaya yachona inotorimo ndiri kuda kuti munogona kuzofunga kuti ichi state ichi. Saka vakangotora bepa rawo ndobva vanyora bara uya richibva uko.
Mapaumbo mukoti vakati kudi maburitsa zvakanyorwa navachiwenga. Ndopachanja kungotenderera cha vanhu vakutoseka havo vachingoti saka musikana wakaita sei wakangwara wadidi wataura zvawataura izvizvi. Asi gogo vakapera umbo. Gogo vakabva ini ndinakaita first person kunzi Chenge kuchitera munin'ina wangu saka zvevakazopa mashure handanda kuzozvinzwa asi vari kunzi vakapanewa. Ndofunga kana ndichiri kurangarira baba mukuru wenyu vaitsanangura vachiti nhau yakaita kuti vazonetsana inhau yenyu imimi. Ndofunga kuti nhau dzese dzizobuda dzizobatanidzwa zvichinzi imimi vairambira here kuti muendeswe kuchikoro navo kana kuti dzimwe hama dzairamba kuti muendeswe kuchikoro naivo here. Nhau yakaitika ndeyekuti baba vangu ane mwana wanonzi Anisu mai vake ndevekwaJiri. Anisu aitogara kumba kwedu saka ivo pavaitaura vakati hanzi baba vangu vakaita mwana kusaidi vanzira mama mwana saka ini ndakanga ndatenga mauniform ndichida kuendesa mwana kuchikoro. Aiwa kunyadhiri ndini ndichapapinda kunyadhiri ndini ndichida kuti ndiende naye mwana kuchikoro saka uyu Philip ni baba vangu ndopa akati uda kuenderei nei nemwana wangu kuchikoro here kwanza ndobva tatanga kunetsana bva tarovana. Ini pavakarowana in fact havana kurohwa baba vangu vakarohwa pazasi apapapo ini asipona ndiri kuchikoro kucheonje amene zvavakanetserana kusvika pekuti vanorovana kurohwana chaiko. Hanzi ndakasitora mashowe ekuti mune chikwambu muri kutadzisa kurohwa ani makazvinzwa chichitaura ndansiri kana zera rekurohwa mazuva iyoyo ndakatoshamawo kuti Anisu achiti aitogara naye kumba kwedu even vanhu vaJiri vari pano vanokwanisa kuti pupura kuti Anisu aigara naye kumba kwedu ari kunzi Anisu acho anoti uri pano aigara kumba kwedu ari kunzi ndiye akasakisa nyaya yekuti baba vangu akazoti uchafira kuJeri. Baba vangu pakaitika nyaya vaivaka kumaNewsstands kwaMureuka havana kubvira vainvhovhwa pana akavaudza nekuda kwekuti vaienda kuseni vachidzoka zuva raviri havana kubvira vapia even mapurisa havana kubvira vavadedza zvekuti vazonzi vakazonoti uchafira kuJeri. Amen. Aiwa tinotenda sisi Chenge handisi kana mune mashoko amuda kuti asvike kuna baba mukuru vari kwavari ikoko kuchikurupi. Ini ndakaipiswa big time ndifunga makazvinzwa zvese zvekuzonzi hanzi ndakaroorwa nekarombe kari kukwangwaya ndandaendeswa kunyadhiri ndikasachengeteka ndikadi amen. Hatimbowirirani ndototi vakandivinga nekuti vakati musikana akangwarisa ina handakungwarisa but I call a spade a spade. Zviri zvakaita munhu ndozvandotaura ndozvandovengerwa ndotaura chokwadi saka ndozvinoita kuti saka hatimbowirirana. Today makaverenga zvavanga kunyorera izvi pamwe maigona kuwirirana. Kudai ndakataura izvi ndapedza kutaura izvi mukuzoti vakazoti vazosumudza ruoko zvikanzi vana vakaona baba wavo ndiye akauraya munhu nekuti ina baba wavo takafanana vakatozozvitaura pakupedzisira chindiudza dai ndakaverenga izvi zvichichaitika ndozotanga kupinduka kuti aiwa ndibaba chichaizoitika dai ndakaverenga izvi aiwa tinotenda sisi Chenge regai timbonzwawo kubva kune vamwe tinzwe kuti vari kuzivawo sei. Pane pari kunzi hanzi vana here vakabuda nema15 points maunits ma6 mumwe wacho ari pano ameno akatopedza chikoro ameno kana zvema15 points vonzi zvinhu zvakamira zvinhu dai ndiri kumba ndiri kudai amana hakuna zvinhu zvakadaro tisu takaenda kuchikoro tikapedza tadzidziswa nababa vedu kuite zvese zvekutaurwa izvizvi zvezvekunyepa. Handitombozive musi wepanyadhiri handitopazive zvekuti kana ndichienda nditatozindo neoni minzi dzangu kuita zvekuti handatomboenda kunyadhiri handikuzivei. Ndikati maipisa kunyadhiri kunoenda vana veshoroma. Aiwa handambobvira ndakakuenda ndikuziva. Ndikati sezvo ari mwana waheadmaster kaunongo. Havasi headmaster havasi zvachose ende hani maona evidence ndakubuditsira ndakaita 11 pacheonje iye vaiti chakunyamondoro ende iprimary school haisi secondary school. Pese panana muchinjike vakaita teacher temporary teaching hapana akanyimba vanambobvira ndo pacho pandakadedzwa naiti ndichinzi baba wako akamboita seiwe zvekutonzi rombe zvakabvira kuprimary izvi munhu wasingade ndebaba wangu ndonyaya yechokwadi tisingazive magrade avo baba wangu havavadi. Aiwa tichanonzwa headmaster kuti nyaya dzacho aidzibatanidza sei because kwese kwavaenda vai havanambonzwa kuti wangu ari teacher kwese kwavakadzidzisa kuri 3 headmaster. Asi handi mazvono zvandakuradza evidence yekwe11 ndiri kutonyaroka kuti manje isu hatingoti apa ini ndindaitoti headmaster wakutera manje
Ndichati chipa Sati kadai. ngotaure totaura neevidence. Maione evidence nayo. Zvino vandagara navo ndivo sisi vaVhaidha vanova mwana wamama wekutanga. Regai ndinzwewo kubva kuna sisi Agatha kuti kufa kubatwa chibharo kwemunin'ina wavo shoko iri rakasvikawo sei munzeve dzavo. Sisi makadi Tiripo makasimbere siseli. aiwa ndiri nani nematambudziko kasisi Vaidha. Aiwa akaonekwa. Aiwa tine urombo kuti takufukunura maronda 10 years ago nekuda kwezvinenge zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika. Ndanzwa uchapupu wakasiyana siyana pamusoro pamukoma kana kuti pasekuru Bernard. Ndoda kunzwawo kubva kwamuri kuti shoko rekushaya kwemunin'ina kana kuti kubatwa kwake chibharo kwekutanga rakasvikawo sei munzeve dzenyu. Alright, mama vari togara kuchikoro kumuchinjike sekondari. Saka mama pane munhu wavaibatsirawo basa vachisara nemwana wake. Saka vakatozoti because uyu mwana akavaudza kuseni achiti mama ndozotaura nemupa lunch. Saka mama havana kutozomirirawo kuti lunch isvike. Ndakaona vasvika kumba. Mama wakati Vaidha uyu akandiudza kuti mama pane nyaya iri kundinetsa yandiroda kukuudzai. Saka ati achataura palunch. Ndikati alright mama mondiudza kana maita sei maudzwa. Saka palunch yakasvika mama bva vataurirwa nyaya iya. Saka ndakatozoona mama vakuuya bva vatondidedza bva vatodedza bafide bva vataura nyaya iya bva tatoenda kuna deputy Musara bva tavaudza mama bva vakwira ndobva vaenda naye kwamuri wasienda bva vanoripota kesi bva vanzi vanodzoka futi mangwana bva vadzoka bva vatorwa futi mastatement bva vapiwa tsamba bva vaenda kuhospital zvakatoprovwa zveshuwa kuti mwana uyu akarepwa. Ana kubatwa nekondomi. Pakatongoprovwa kuti mwana uyu akarepwa because kana nyange akangobatwa nepepa ndanenge atongorepwa because anga ari mwana musikana kauya. Saka bva zvanzi mwana akaita sei mwana akarepwa. Saka ishu yaitika nekuziva kuti Bernard imhondi. Wozinini ndakakurira hangu panapa tiri vadiki zvedu asi unenge uchitonzwa izvo zvanga zvichataurwa kunzi aimhanya nekumusoro kwebanu zvishuwa takatomuno achimhanya mapurisa akatoridza pfuti ende waitozoti kana mapurisa akatambira nzvimbo ino kaona hakuna mumwe munhu warutsvaga kunze kwaBernard Chiwengo waitozonzwa gogo vakutaura kuti hanzi anga achifudza mombe kana dzekwakati abva azoba mombe abva azotura mombe kana kuti yaurayiwa musoro unenge waibva wasiya wachererwa pasi mangwana pakana kuti mamwe mazuva pachafudzira vanhu mombe ikoko mombe dzinenge dzinobva dzatanga kuchema kana dzasvika pakaurayirwa mombe nyama yayo yainzi yaibva yaiswa mumaplastic yoiswa kurukova negadhina uri kurukova uko kana vakubva havo ikoko unga vaizocheka pisi dzavo dzenyama uya vachibika kurukova yaishanda sefiriji. Saka ini nekuziva kuti munhu uyu koyu haana kumira zvakanaka ndakataura nemurume wangu ndikati ngenditore munin'ina wangu pandatora munin'ina wangu because muwacho number 2 hanzvadzi yangu futi ndinogara nacho iwe yaigara nagogo nekamukadiki aka ndikati alright ngendimutore ndakamutora handichanyatsoziva kuti but ndakachovha pakutogara naye nyaya iyi yakatitorei nguva kuzoenda kukoti. Vagogo tazoona kuti vari kugarawo vega iye wacho anga atone mwoyo futi semunhu angajaira kugara nagogo wake auda kutodzoka kuti agare nagogo asi ndakatombochovha ndichigara naye kuchikoro ndichiitira kuti pfungwa iyo yakatouya kuzongoti tisati anhu zvake akatozofamba pfungwa iyo yakatouya kuti uyu mwana uyu zvaatotaura kuti akarepwa nauyu tichimirira kuenda kukoti uyu munin'ina wangu anogona kupondwa. Ndikatomutoro ndikagara naye sati anhu akazofamba akazarura mukana mwana akazodzoka akagara nagogo gogo pavakatopfuura nekumba vakapfuura nekumba vakataura kuti maifide ndiri kuenda kwasekuru Muketiwa kune zviri kuitwa ikoko ndikati asi gogo dai maregedza dai mazoenda kuseni gogo vakatozoenda kwasekuru Muketiwa vasisina mufaro tamboti taudzanei gogo bva vaenda yaive itori Saturday. Saka bva yafuma iri Sunday so tichigadzira edu kuenda kupi kuchechi. Saka kwakauya sekuru hanzvadzi yamama sekuru mambo sekuru gadzi vakauya nasekuru futi Karimazondo bva vasvika bva vataura sezvo yange iri nyaya isiri nyore yekuti unobva wasvikongoti vakambotenderera ndikati vachitaura zvavo kane munhu womurume inini ndichibatanidza tichigobata nguva dzekuchechi ivopo vachange vachienda isu tichienda.
pandakazoti dzokerei mumba muye ndakaona Bafidhi vari kuyerera musodzi tati akochiko zvikanzi zvoni hanzi Vaida aonekwa kumagama akapondwa chokwadi ndakachema kana nhasi vanokwanisa kundipupurira ndikati Bernard apedzisa mwana wedu hakuna mumwe munhu ana sekuru vakati aiwa mai Chikuku hautangi nekutaura kudaro ndikati sekuru hakuna kana mumwe munhu ndiBernard apedzisa mwana sepaye ndandakatozvitakura futi papo ndakabva ndatongopera pawa kana kutadza kuzosvika takatongotumawo chimwe chidiki chikomana chainditeedzera ndikati chienda unoudza mama paakazoenda achipfuura nepasahwira wavo ndovakatozoona kuti zvaitwa apaka hazviite iwo chale chidzokera ini ndichinovaudza kwakuchiuya zveshuwa takaona mwana ari kumagamu tatosvika asi takasvika mai vaBernard vaitotaurisa ipapo pacho vaitotaura vachitokwidza izvi vachidi takatosheuta ko ndezvipi izvi saka ava vavatora board vavauya mota yacho yakatomira mumundo vavanyora namba pakicheni apa vakati munhu anenge awana information anoita sei anotifonera ati alright saka tagara izvi zvekuzoti kuna vakadedzera chiita sata zvinzwa asi Chenga akazouya akati mai Chikuku kwakumazorodoka mai Chikuku taita sei tafonerwa munhu yaafona akati zvoni mukangotaura chete tichakuitai zvatakaita mumwe ndikati alright Chenge ini bva ndatora foni yangu vandafonera namba dzedzanziri pamadziro because vakati hatina basa nezita rako kuti ndiwani isu kungoda information vandataura zveshuwa kumanheru isu takabva tarara pano asi tatorara pano vanhu vaiva vakazara nekutya imo mumbo mukicheni ndiyo ikicheni yacho vanhu vaiva vakazara nekutya kana takangorara pano but mumwoyo mangu taingoti zvichida sezvo iri mhondika tasati tanyatsonzwa chokwadi kuti abatwa kwangu sina anga atonyatsotudzo kuti chokwadi abatwa munongoziva zvekungonzwa inzwa takarara zvedu mbomo asi takazara nekutya kuti mhondika inogona kungoya futi ikati rakasha tese nekuti haitozikanwa munhu saka takazoona takanzwa kamota defender aiwa yakainotinira vatatobuda vese takatobuda mumbomo vatatoona mota yamira apa vavambotaura vari apa nofunga vakaona vana ava vanga vakutotya kurara nani nambuya apa musiwo vakanorara kwani kwababa wavo namai vavo vanhu vaibva vaburuka bva vaenda ikoko vatazonzwa kusenunza ana Chenge vaita sei vatorwa vaenda vavazodzoka vakwazoita futi anunzani uyu Chipo ndakazonzwa Bernard akutaura kuti iye Chenge Shanteu nemwana wanzi wabankuru wangu ranoti wani wangu vakange vanzi zvoni vataure kuti ndini kuti vapinzwe basa ko ivo mapurisa vane ukama here naVaida wokuti vangade kutora side raVaida vachivenga Bernard vanobenefita chi asi kuti vanhu vaingoita basa ravo asi kuti sezvo ari iye munhu asingaita sei asingabvume mhosva ende ndakashamisika futi ndichinzwa achitaura kuti hanzi takambogara pasi sevehukama ende ipapo pacho pakurepa zvitonge Bachenge ndoainzi vakarepa kana kuti zvonzi kundishora bosa kuti pane mukadzi waakapinza wasina kutaura nezita kuti akanga arepwa vatoVaida futi anga arepwa saka takazombogara pasi vadati uyu anobvisa mombe ini vadati ndinomubatsira nembudzi tazoenda kumatare handina kuziva kuti ndichapisira ndikati uyu achiri kutsvagei kuno isusu takatogara pasi tikati uyu achabvisa mombe ini ndobvisa mbudzi handozoti ndapisira kumatare ndaipa umbo handozoti ndapisira ndopatakaita sei patakadzoka inini kubva nyaya ichitanga hatina kana musi watakagara pasi nevanhu vekwaChivengu kana nana Chenge ivo mbiya vacho vaChenge pavaitoona Vaida vaitoti muti tipireka uzoti wakarepwa kupi wakadi mwana uya achasi achitaura nchiti vazovapindura kuti kudi achiti ndangoita sei ndangonyarara sisi mwana paakazoita se apondwa mwana ndo paakapondwa mwana uyu ivo vacho vanotonzi mwana achikandwa apa uyu Chipo wacho akahwanda nemuti mwana akandwa apa akatonzwa mutsindo kumba kwavo uko kwankunembwa akatonzwa imbwa dzichihukura rodzo kuti kune munhu aita sei asvika handi zvekutoti kungoti kana mukadzi wachuka ane mwoyo wakasindimara bozi dai anga asina mwoyo wakasindimara achida kugara nawo zvakanaka aigona kutotaura bozi pakabuda murume uyu anoratidza kuti aiva naye aitozviziva kuti murume abuda murume akadzoka asi uchapupu unenge uchingoti vanga vasiko uyu uri kunzi Roni aizofanirwa kupa Chapupu Roni ndiye aigara naye kumudzi saka Roni aizofanirwa kupupura kuti baba havana kuya kuno weekend kuitira kuti nyaya iyi isaita sei isavabati uyu mukadzi uyu aizonzi zvoni akafonerwa zvikanzi zvoni nyaya iyi ndisiye
uyu mukadzi uyu totonoti akatotibatsira nokuti aitorwadziwo nekuita sei nekuurayiwa kwakaita mwana. Mukadzi uyu ndiye akatozobatsira mapurisa, handiziva kuti zvakafamba sei, but mukadzi uyu ndiye akatozobatsira mapurisa because mukadzi uyu zvichitaurika ndopazvaibuda kunzi anenge aiva kutotiza kuenda kuSouth Africa. Asi kuti panourayiwa munhu akasiyana nemhuka. Plus chandoda kungotaura ndechekuti kudenga kuna Mwari, nenyaya yekuti uyu aiyanikirwa hembe akaita zvakawanda achibuda. Havana kwavakasiya kana pari pakufamba vari kunze ava. Mombe danga rakapera kuti vainzi kana kwana bhora kana kupi vawanikwa vachifamba kuti vabatsirwe kuti munhu aita sei abude. Isu hatina kwatakafamba, takangoti Mwari sema itira mazvita pakutanga kuti abatwe asati amboenda kupi kana kupi. Mwari chingotungamirirai. Isusu hativimbe nemidzi, hativimbe nechimwe chinhu, takangotarisa pamuri. Sezvineiwo nyaya yakafamba zvakanaka, Mwari vakatungamirira, munhu akatosungwa. Saka izvozvo ndoda kungotenda Mwari kuti ndiMwari vakanaka. Tingovimba naMwari, tisanyanyovimba zvedu nemidzi. Because kana munhu ane mhosva usina kuchavatadza, usina chii, ukangomirira pana Mwari, zvinhu zvinofamba zvakanaka. Ende pamwe pacho pandabata nhasi, iye ari kutaura achiti zvokuti ipapo patori nepoint. Iye ari kutaura achiti zvoni mwana akati akabatwa nasekuru, asi mumwe munhu ndiye akamuvhara, handiti inini bvaona kuti ndini sekuru. Saka iye ari kuta zviri pachena 1 because ari kuzotaura achiti zvoni mwana haana kuzotaura kuti zvoni because akati haana kuzotaura kuti inini ndandinani, nenyaya yekuziva zveshuwa kuti ndokwakaroorwa mama, ivo vacho vanenge vatori bamunini vavo. Asi mwana akangopupura kuti inini handina kumuona, but iye nhasi tiri kutonzwa chapupu ende ari kuzviburitsa pachena kuti munhu waanga anaye ndikundishora, nekuti ndozvaari kutotaura nekuti ndiye munhu waanga anaye kuti ndiri kuzonzi ndakabata. Saka was iye kana anga asiri akarepa anga asiri kuzofanwa kuburitsa zvese zvekuzoti kundishora, ari kutsvage iye asiri akarepa. Wozogaragara wozonzwa kuti aiwa ndiye anenge akatozotaura kuti kundishora, akazotaura kuti mwana akazotaura kuti ndakafurirwa nakundishora. Kana paaizoti because mimi ndakaona kuti makamubvunza kuti kuchipatara kwakapa umbowo here hwekuti mwana uyu akarepwa. Iye akanjenga ipapo akati mwana uyu akati ndakabatwa nekondomu, kana nyange akabatwa nekondomu atanenge akarepwa. Asi akangopa njenga. Saka nditi muri kuzviona kuti munhu anenge achingonjenga njenga. Headmaster kanenge aine tupfungwa dzakarodza. Haana kumbobvira akaita headmaster. Apa pamuchinjika apa sekuziva kwangu akatoita temporary teacher. Kana singakanganisa ari temporary akatoticha munin'ina wangu ini kadiki kacho kataura kari grade 2. Paakaitoita temporary pamuchinjike aitoverenga nezou achizoningirikira achizonoticha ikoko kwaanga achiti handizoti hangu kuti anga atozograduate here. Vamwe vanenge vaiti anenge aizotograduata muna November. Haana paakabvira akaita headmaster. Haana paakabvira akaita headmaster. Asi kuti munhu uye anoda kungozvikwidziridzawo, anoda upenyu hwopadenga hwaasiri. Ende ukatarisa ikoko iye zvino sezvanga zvichataurwa nana mama wangu kuti isusu hatina benefit. Iye ikoko akutoverenga kuti ndazoita diploma rechakati, ndikaita certificate rechakati, of which zvese angazviita agozviunganidza, asi achazvishandisira upi? Wozi izvezvi life injeri tichitotaura tiripo panapa vanhu vanga vakazara nekutya. Izvezvi vanhu vari kutotya, matozogona matsanangurira vanhu because vanhu vanga vatoneme kuti pamwe imi zvamuri kuuya uzobvunza muchidzokera muri kutonomuburitsa. Izvezvi vanhu vanga vachitoti tinoraramira kupi? Kana murume iye akatonza abuda tinotoparara teseka odzokera futi achizoti ezvinezvi ndanyatsoshanda manje. Izvezvi nharaunda yese ika vane fear. Kana Chenge uyu pandakataura naye aitotya akati naime kunyaya iyi iri kutendera pamasocial media mainzwe here. Ndikati zvanzi muri kuitei nayo? Ndikati Chenge ndozvandafonera kwatonzi Siseliza vafona vachiti vari kuuya Tuesday kuzotora umbowo. Zvikanzi naChenge inini ndini ese, saka inini ndichatouya mundiudze imi mama katika munozofona mandi muchinyatsosimbisa kuti muri kuuya here. Mama akangotarisira muchingofona ndakatanga kubata. Ndikati because Chenge ndiani nyaya yeseka arifanwa kunge aripo kuitira kuti ruzhinji rweZimbabwe ruya rwaimunzwira tsitsi ruchidi ezvinezvi pamunodzokera muchinozviisa aiwa vachazoona kuti ya kune vamwe vanhu panyika. Vamwe atofanira kuti chimutongo hausife, vanhu vanodarirei baba vana mhosva indaitoto shuwa inini manje ndendisina kaumwe umbowo kumwe kusaidi sezvandaita izvi. Saka ndendichingoita iwo zvandaudzwa kandi ndochi
ndochokwadi ichocho ichokwadi nekuti nyangwe ndirini horeti ndakaparwa mhosva ukanzwa munhu achitsanangura kudaroka wange usina kumbonzwa imwe nyaya yacho kana kuti usina kuinzwa pekutanga zveshuwa unotozoti asi zvinogona kudaro but ezvinezvini ndakatodzidza chinhu 1 ukanzwa nyaya one side zvakafanana kana mumba mukadzi nemurume ukanzwa vanhu vaive vanetsana mukadzi akauya achitaura zvakati usatange kublema murume vasati vagara panzvimbo 1 kuti uyu achitaura nekuti vapa vanogara pachange pana atadza uyu akataura uyu achabva apindura uyu akataura uyu achabva apindura ndo panobva pazonyatsowanika chokwadi nekuti takatombovawo nevatakavenga tikatomboonewo kuti takati ari kutadzira mumwe but pataizovagarisa pamwe chete unotozonyarako kukumbira ruregerero kuti iwe zvandaenda tokufungira nezvandaendanzwaka sori zvako unotozongonyara zvako zvongoperera mukati saka ndo zvakaitika panyaya iyoyi. aiwa tinotenda sisi nekuti paumbo wakajeka kudai ndofunga kana izvezviwo tinenge tane mumwe muono kana vari kuona vanenge vane mumwe muono kuti nyaya iyaiya yange yakamira so yakafamba so zvekuti mwana akazooneka magamu zvese zvatina kumbozvinzwa izvo isusu ndosaka ndakatoti mama pavakafona ndikati mama zvandiri kutoona zvakanaka ndezvekuti vanhu ava ngavasauye kumba kwenyuba vanhu ava ngavauye painyatsogara vhaidha kana vauya paigara vhaidha vachiona paigara vhaidha vachiona paigara ana chenge vachovataura tichavaratidza futi kumagamu kwangu nemwana tichavaratidza futi pamba paheadmaster izvezvi patozoti developei nenyaya yekuti paane mukadzi pavanga varipo pamba nemakicheni 2 ehuswa ndo aiva aripo vakadzi ndo vanga vakawanda vakadzi ndo vanga vakawanda vava ne2 makicheni ehuswa kuba kwacho kwese kwaita kuticha kwacho kwese kwaita ndofunga mari yacho pamwe yangoperera kuvakadzi because kana ana chengo vacho vainzi vaichengetwa havaimbochengetwa simunani shopu nebottle store hapana kana chaatombori haana shopu haana bottle store chaanacho igadheni rake ratiri kutaura riri kurukova uko rekuti akuzobva ikoko aiuya achicheka nyama murukova vachiuya kumba nemakicheni ake 2 ehuswa anga aripo ndo zvinhu zvaanga anazvo zvandaiziva nemombe dzacho hatinyatsonzwisisa futi because mombe dzacho vaingobaka vachiisa mudanga ukanobira kana kuzumba uko ukauya ukaisa mombe vekuzumba uzoona vozviziva ikari kana netoilet yange isipo famba paheadmaster maita basi unyazonzwa kuti medhai yakaparika sei medhai kunasira pamberi paMwari handa kuipara asi kuti zvinhu zvanga ndakanetsa nemunin'ina wangu mudumbu maamai ini nhau yekuti ndaida kuenda nemwana wake kuchikoro mwana wangu aita Samuel saka iye aramba kutaurira mukadzi wake kuti mwana ndiwake aiti nini mwana ndiwangu sezvo ndinada kuenda naye kuchikoro pamuchinjika ipo paye pamukaenda ipo paye ndipo aidzidza saka angasaenda kuchikoro asina munhu anobhadhara saka ndaenda kuticha kunyamhondoro ko kumudzi ndikwananga ndave ikoko ndada kuenda nemwana uyu takatowirirana nemunin'ina wangu nehanzvadzi dzangu asi munin'ina wangu atadza kutaurira mukadzi wake chokwadi kuti mwana ndiwake asi mwana uyu aigara ndo vana vaye tinoti vana vemusango here but kwandiri anga asiri mwana wemusango because akaitirwa mumusha imomo ndati ndakaenda kumusha aiuya kuzogara neni asindaende kuchikoro utaurira nemunin'ina wangu bva tawirirana asi aisada kubudira mukadzi wake saka ndobva azonditi ndakutirakurira mwana uyoyo mukadzi wacho infact mukadzi wacho akapopota angonopopota madzimai angu kuti mwana uyu ndimurume wenyu muda kuenda naye chichi anga se mwana wemunin'ina wake uyu waPhilip munin'ina wangu anzi Philip angada asina kuita kuda kuenda naye saka ndangoti ndenda ndatatomutengerera fomu pamwe chete noti anga akaenza nemwana wangu anzi Ronald anga around 10 11 years anga kugara ega mai angatorwa mumwe murume ungasada kumuona anzi Anisu saka ndasiya mwana uyo ndokubva pazoitika mukadzi we ndakazotaurira hama dzacho kuti mwana achakwanisa kumutakura iwe mukadzi we tanga waurirana nemurume wako tanga maurirana motaurira mukadzi wacho kuti azive kuti mwana uyu ndiwani ndiwake iyi ndomutakura mwana uyu ndienda naye kuchikoro uniform ndatotenga nebhuzi zvese ndatotenga mukomana wanga watenza nemumwe wangu wangamusiya nemadhays naanonzi Ronald wacho saka ndamusiya paipa mukadzi akazogumbuka vaenda kumaintenance
ndazodzoka munin'ina wangu akati inini ndakatuma mukadzi kuti aende menedzi sei ndakasiya mwana uyu tava tatanga kurwa musi watakarwa iwo ndipo akanditi uchafira kujeri saka mazviona zvadaro uchafira kujeri ndangoti pamwe semunhu angati wakanasa kudhakwa ndobva ndangosiyana nazvo then pamwe muri muna April pamwe pari paexit musi wa 25 May 25 May ndandadzokera kumusha ndopazvikaitika zvinhu izvozvo ndazodzokera kuchikoro 2015 ndazodzokera kuchikoro ndangoti gare kwavuka zvisvika mupurisa aiti anzi ndakarepa rini musi wainzi ndakarepa ndiritomba sports kumuzi musi wa 27 June ndipanda ndakarepa yanga iri Friday ndakatinge tiri asi ndakazouya kwamura 100 Bottlestone Night Club nimwe mukadzi wangu wechipiri anga ari ikoko handasvika kumusha kwandanzi akarepera kwacho munhu aindanzi akarepa aitamba neshamwari dzake dzanga dziri vana vemunin'ina wangu iye kwamuri makauti waona vanenge vatori vana vanga vari vana vangu ndini ndativachengeta vatogara namai vangu ndini ndativachengeta inei saka musikana waitamba naye ndingangoti angari muzukuru kweza mbuya wake namai vangu aita namukomana munin'ina ndobva ndanzi ndamurepa ndatonga ndatorwa pachikoro ndobva ndaenda kupolisi ndaenda polisi ndobva ndaenda kukoti ndobva ndanzi apply bail to high court azvinobva 3 days bail richibva rabuda ndobva ndadzokera hangu basa mwana iyeyo nyaya yakatenda koti yakatonzi yapera mwana atoti aiwa ndakafurirwa nana akutaura munin'ina wangu iyeyo nemwana womukoma wangu inini akambenga asungwa nenyaya yarepu inini ndingana ndiri witness ini pandanga ndairasa panyaya iyoyoka tanga tataura nechi nemwana wangu iyoyo nemukadzi nemunhu anga arepirwa chi mukadzi anga ari muzukuru tada kuripisana chi mumba takati aiwa tokuripa saka uyu pakaramba kuripa pfuma iyaya yanga yataurwa iye aenda kukotu handitika ini pandakadaidzwa paipaka ndakasvika ndichifunza ndiri kutonotora mwana womukoma wangu aita se ndakatonzwika ndichitaura chiti aiwa uyu nyaya takaipedza kumba sikazoenda kuisa munhu mhosva kusaziva matare takaipedza kumba nyaya ndatouya kuzomutora mombe yaidiwa nemuzukuru taano nayo mbudzi yandakataura ndichabviso taanayo achibva abatwa nemhosva asi abatwa nemhosva ipapo takazokiyawo achibva abuda angatopiwa here mutongo wake anga asati saka akazobuda taitowira asi yaitaura kuti vamudikiwa vakandiputitsira kukoti saka ndichavaputitsirawo saka pakanga ita tension hatazokwanisa kuwirirana namukomana pamwe naadzimai wacho kana musi wandikaenda kukoti wacho vakandibvunza kuti kwaiwaingei ati aiwa kaenda uyazopupura kazvatikawirirana handiti ndauyazotora mukomana kazvatikawirirana kazvezvi kuti haifanira kusungwa nokuti nyaya takatigadzisa kudhara sikazoti vachatiti ko maigadzira mamuriri anaani tikati aiwa taita zvepamusha because zvanga zaitika musha medu saka ndopanga pandidakaracho zvapera zvaizvo zvanditika ndapuwa bail ndakadzokera kuchikoro bail rangu ranga singandilimite kudzokera kumba ndakwanisa hangu kudzokera kumba asi nemusi nyaya yapera mwana uyo akataura pakapera nyaya abvunzurudzwa nzani anhamborepwa ndakafurirwa so saka ndinofunga ndakatauriswa inini ndakati nini vakomana vananyangadza unhu hwangu nezita rangu vanofanira kundiripa ndadonga vamhangarira saka pana kupedza nyaya yakapera musi wa 30 September musi wa 18 October achibva asungwa achibva aurawa usiku munin'ina wenyu yaphilip aiyo musikana uyoyo kurepwa uyo ainzi vaidambayo ndobva aurawa usiku wacho saka vasikana vaya vana vaya ndokazoti munhu atikaona isusu anga wawa usiku atakaona kunge baba mukuru munhu akasora achitifudza asi vasikana ivava vanoziva munhu akaura zvavo nokuti vakaswera vachichengetedza mwana uye nebridge akatombotiza baba mukuru vake vanga ari ticha akatomboatiza vari vese vakaswera vanaye kusvika pakupondwa kwake vanga vanaye angari pamapolisi akazonzi 14 years but she was 16 years she was 16 years old saka ndiyo nyaya yandakatongerwa chinzi wakauraya maina iwo ndo nenyaya yangaona ichi kumatare saka zvikakurwadza iwewe
wosvika pakukunda mwana. Tozoti kana nyaya yekutopiwa mutongo saizvozvo mwana anenge atonotariswa kaona kaunzi akakanganiswa here zvichida pakabuda here matsamba ekuchipatara kuratidza kuti mwana uyu chokwadi akanga abatwa chibharo. Iye matauriro akaita akati ndakarepwa nekondomu. Asi pandakarepwa nekondomu vakabva vataura vakomana vada kuti tiende tese kujeni uyo anga arepirwa ichi muzukuru anzi kundosura tikichi. Ndakabatwa navanhu vaviri. Sekuru vabva vapfeka kondomu ndindanzi sekuru vabva vapfeka kondomu. Ndakabatwa nemumwe wacho vachibva vandikwira. Sekuru vapedza izvozvo vakabva vandisiya ndemunhu anga akandibata uya vachibva vaenda. Saka mumwe wacho ainzi shamwari yavo yacho ndiani angasati kumutaura nezita nokuti amai vakakororwa nemukoma wakundishora chigeji wacho. Mukadzi uyu akarepwa uyo naamai vomwana uyu vandendana amai guru nani naamai nini. Saka kuti ndazoputisa zita uyu zvanga zvisingaita neshamwari yavo. Shamwari yangu ndozvakaita kuti ndizonzi aiwa munhu haana mhosva uzoshu. Shamwari yacho yavo usingazivi kana vari sekuru wako ichi ndisekuru wako kumhorisa wakanyatsowaona. Shamwari yavo yacho usingazivi zita rayo ndakataura kazita racho kuti achibudisa uye hazvichaita asi anga afurirwa ipapo. Ndopakasara kuti aiwa ndakanzi nditaure sekuru nakundishura chigeji ina ndaurepwa pakasara kuti nyaya yangu irazwa. Mazonzwa imimi sekuru muri kuchikoro zvenyu mazonzwa shoko rasvika aiwa munhu akaurayisa nezuro ndanga ndiri kuchikoro ndandanesana nemukadzi wangu kwamurevo. Saka ndanga ndisambude mukadzi ndada kutomirisa kumusha kwavo kuzumba. Mama rotsvaga mumwe sekuru mama rotsvaga mnyowani aiwa kwangusukusi hangu azi mana ndiri vamwe vakuru angakunetsa because pane zvinhu zvakakuitika pabhotosori papo nematatu club ipapo. Pane zvinhu zvakakuitika mabva henyu kumba manetsana adzimai mama kuchikoro. Ndatofonana neadzimai vangu panhau uyu vari mukati ndemuningini wangu uye vari mukati because ndakazondifonera kuti chiuya usandicherega kunditsvaga ndada kuenda kumusha kwavo. Ndakadatomboenda kumusha kwavo chiregedza kuenda kumusha kuchiuya kunight club tisangane tozokwira tisi takuenda kumusha kwavo. Saka ndakatosiya ndatotaura kuchikoro iri sande kuti ndakuenda manda ndisi kuenda kumbonisa mukadzi wangu kumusha kwake. Ndo musi watikaenda ndichienda ndichisvika mamureo achibva andifonera munhu maakupiko ndikati ndamamurevo naitodya zvangu sadza kuCBZ kusasi wabhengo. Ndipo paka ndiri uyai ndibva hanzi angatisane kwanhewembe unoza kwanhewembe zasi kuti kwana mulanga kwekwe pandanosvika kwekwe zvinzi handiendi kwandava tiende kuzumba pandava muna asiko zvikanzi aiwa ndiri kumusoro uyai nechekumusoro ndaenda kumusoro kwanhu vanamusha ndakazomona achindifonera foni yangu toringa pandaona kuti uyu vandatodzemba ndatozomanya pangari haana kuti tiende kumashops vataenda mupaki mamureo mewe mukapaki kakatasa siyonga yakai ipopa yavo ndoba tikagara kwenguva ichita handi zvikanzi aiwa mirai pana anonzi ndebele mupurisa ndoda imwe firiji ndisime firiji ndikati zvandamuona ngati akuenda iye aitoziva dhiri ranga raitika. Mwana wangu musikana anga ari kumasvingo iwandi kuti akazofa uyo ndopa akanifanira kuti baba mangaenda kumusha rino zuro ndikati ndakuenda kumusha. Zvikanzi musikana uyo akambenge akusungisai wewe aikunzi akaurayiwa ne-identified gang nezuro ndafunirwa naambuya kati handisi kuziva ndandaenda kumusha. Mukadzi wandanga ndini akabva atanga kuchema zvikanzi nyaya haindisii ende akwasishokudi apa mutani mavaudza ingori phone call titese mukungonzwa phone titese akatogara akagara apa indagara pana mupaki matiri kamo zvikanzi nyaya haindisii ko iwo pane zvari kuziva here nyaya haisikusendi ndiye mukadzi akabva azondidaidzira mapurisa that same day achiti akuenda chimanya kuti tienda kune vanhu vakawandawo kushopu chimira ndotora zvinhu zvangu tiitase tiende pakaenda kumba kwavo kushopu kweno havanotononoke kudzoka vandada kuteera pana kuteera vandafona zvikanzi aiwa ndikuuya mufiriji yauya zvakazodai ndikati chiuya bhazi rekuenda kumba kwenyu ndaasina motikari ipapo rapfuura hatidi kusvika kumba kwavanhu manheru zvinhu zvandadatinga grosa ndadatinga kaikai anga anako ndobva atuwa navamwe vanonzi menyabinda vachingosvika pandiri bvatatanga kufamba kuti handi ndakutotira pai pamenyabinda vachita achivengwa tisiyama ndipo mari chichichichichi mune mari yakawanda ndipewo mari ndakangoti kana motikari chimwe yada kutonditsika mumakumbo atotori mapurisa ndatoshamisa kuti ava vada kunditsika ndaita ziko vatobuda kuseri kuno kuseri
mukadzi wangu uyo apfuura adzoka ndandireti ibhegi ndinaro ndatobatana mapurisa pinda mukadzi avhara nyepedza kupenga pa ndakazoziva kuti ndiye because pane zvakazowanda zvakazoitika mumashure zvozvo aita sei reaction yawo vasadzira mapurisa siye murume haziriye ko haziriye aita sika ndandisuzati chii haziriye aiwa hanyaya yevarume is just a suspect haisi vakadzi oi bhegi romurume wenyu bvatora bhegi rangu nefoni yanga bvatotora bvanaenda kuchitokisi makatakura mubva maendwa nemi kuti makaenda nemi pamurehwa pairi kana asi chakati ndikazoziva kuti mukadzi wangu ndiri handisungisa idhiri raitikari haana kuya the following day akasva the third day ndasungwa asvika akasvika tiri mufenzi angu vhurwa akauya nedrink ratangatambotenga rida kunana kuzumba riye alisa muchibhotoro drink che1 liter nesadza ranga rikelight netii nechingwa changa chaka hafu yanga iswa mazai achibva waya nazvo asvika paya patavhurirwa mufenzi meme handiri ndichitofarira kuti madhama waita sevawe mupurisa achibva waya but mupurisa ananga ari munin'ina weimwe shamwari yangu anonzi Mudhimba wandakambonovika kubhinga wasvika pa achibva ati ndauya ndikati ngatitaureke zvanzi aiwa ndambotaura nemupurisa imakati ndozana nemusikana webasa achibva atora nemupurisa weyo achibva waenda 700 meters away from pandanga ndiri amasirwa chingwa nezvizvezvi zvakazorwarisa vanhu kazi vangu vakatofa zvinhu izvi indatsamwoisha njira dzandibata kumukadzi wangu angabva nomupurisa wechichi but mufanira kunyepedza kundifurira kuti chichi shanzi zabata ndaramba chikafu chii pakatofiwa panhavo nechingwa ichocho nechingwa nekelati yanga yauya kaiya pakafiwa apa nedringi reri pakafiwa chakafamba sei chingwa imi mane shanja muchakwanise kudya apa muziso rungotarisa office akati blazi utofanira nzara wacho ada kudya todya kazo ndikati harova yako mani ndo vanhu vakazopindana netsekwenda ndazotorwa nemapurisa zvikanzi mupurisa waya akazonditeera asi pandikatorwa nguva yese vaita fanga mafriends angu mupurisa akandisunga ndiwaiti sekuru ndichimbotengera aitoti mukadzi wangu aitoti sekuru waya akatora hwawatora 8 course but makosi akatora nasekuru ndiye mupurisa akazondisunga ndiye mupurisa akazondirova anga achinzwa chakuita zvebasa ndakazonorohwa kao siwa ndatorwa iwoyo ndanorohwa ndakanzi tikisa madzi mumakumbo zvangu asati amboita because mukadzi angataura zvaangataura zvazi kumusana ndaenda kwekwe ndanotsika pawebridge ndanorohwa handakarohwa asi mhosva ndakangobvira ndaramba kuti handizivi mhosva ende zvisvo handakuipara ndotonzwawo tsitsi kuti mwana wacho akafa iyo ndotonzwawo tsitsi aitotamba nevana vangu kavana mumuning'ina wangu iyo